Apologize to all the youth them, all my fans. We're there 31 October. Please accept my apology. Musi wa 31 October, yanga iri Saturday. Oh, worry and get disappoint us and guide. Oh, yeah. Let me try to explain. Shakatika sabudirire. Oh, vavengi bakaji wadera makretieta marani zitakisque. Kuti mafia mugumbuke. Shamosta yashipikisque Saturday ngati faise. Marasta. Musaba is where I didn't do. DJ. DJ but them shin. Large. To all my fans, we're there 31 October. Please accept my apology. Musi wa 31 October, yanga iri Saturday. Worry and get disappointed, I'm some guide. Oh, yeah. Let me try to explain. Shakatika sabudirire. Oh, Pavengi, Bakaji, what the Ramakreti etambarani zitaki square. Kuti mafia mugumbuke. Shamosta yashipiki square. Saturday night device. Marasta, Rasta, Musaba is where I'm in the Pudirire. I'm in the Mundi. My sister, pull no. Sick. Pull on that, Junior. Now I have your Mafia 19, big up on yourself every time, you know. Yeah, man. Jano, big up Sparks and Zigo. Musi wa 31 October, yanga iri Saturday. Oh, worry and get disappointed and sun guide. Oh, yeah. Let me try to explain. Shakatika sabudirire. Oh, vavengi vakaji wadera makreti etambarani zitakispe. Kuti mafia mugumbuke. Shamosta yashipikispe Saturday ngati faise. Marasta, Rasta, Musaba is where avadindi budirire, avadimundi farire. My sister, mugrovera ngati. Shamosta yashipikispe Saturday ngati faise. Marasta, Rasta, Musaba is where avadindi budirire, avadimundi farire. My sister, mugrovera ngati faise. Viram zemanza mapeka. Pavanundi tarisa vano wana sisle. Batamata bati kundirwisa bati bandiri warrior. Pavara pananchkisa bandi chamira. Nakandisika and I. Oh yo. Sick. Shellings. One last time. Why not? Why not? Woo! Apologize to all the youth them, all my fans. We're there 31 October. Please accept my apology. Come on. Musi wa 31 October, yanga iri Saturday. Oh. Worry and get disappointed, I'm some guide. Oh, yeah. Let me try to explain. Shakatika sabudirire. Oh, vavengi vakaji wadera makreti etambarani zitaki square. Kuti mafia mugumbuke. Shamosta yashipiki square. Saturday ngati faise. Marasta, Rasta, Musaba is where avadindi budirire, avadimundi farire. My sister, mugovera ngati. Shamosta yashipiki square. Saturday ngati faise. Marasta, Musaba is where avadindi budirire, avadimundi farire. My sister, mugovera ngati. Viro zemanza mapeka. Pavanundi tarisa vano wana sisla. Babatamata movese vaplana kundirwisa. Vati bandiri warrior. Pavara banonchkisa bandi chamira. Nakandisika. Kanari wondo I'll make sure ichasisa. Pandaka kanya pesendi chagazirisa. Next Saturday Mafia shut up. Shamosta yashipiki square. Saturday ngati faise. Marasta, Musaba is be avadindi budirire. Avadimundi farire. My sister mugovera ngati. Shamosta yashipiki square. Saturday ngati faise. Marasta, your Sparks, can I tell you something? Yes. Yeah, man. Don't stop it, Zigo, don't stop it. Don't stop. Alright, let me tell you this. What is shine with Mafia roti shine with Osando zakwa izo with Osando zakwa izo Shimoko zoti shine with Shimoko zoti shine with Osando zakwa izo with Osando zakwa izo Di wempa na une bonzi Don't machuni ataka nyore sama notsi Dichiri mu book for Didi bam sengezi Sando kuna dazadi Sando kuna digidi Do badaka sanga niskwana na mati Between atina kuisa mabreki Tony fresh Remember krekare kwa mozi Yanga iri Shelelele
Zigo. Ndati shaina wite. Ndati shaina wite. Hey. Mwana takagara ne our childhood bliss. Yeah, man. All right. Wangori kireta ndi pakaitwa 31 October. Aina ndakura. Wangokufenda kumangoma. Wewe. So achembera. Aroziyaga. Isakana mangoma tisawafana. Hey. Hazibakisanga ariko. Tiri kumangoma tichizwa. Vari vadiki kudaro. Yeah, I think I was form 2. Uza isi mangoma aya. Chaite kufambira kwenda kuchitungwiza. So I don't pay you. But you said chembezi. Ungori form 2. That form 2. Serious. Abonza manager. That form 2. Zigo namakore mangale. Uyanga grade 6. But yo namakore mangale ratobva verify. 29. It's fine. That form 2. It's fine. Because inini se unononga nditi. Takaita bandri form 5. Nane mveso ainzi Grey B na Chilwa. Rovaitamba se unononga. Tama form 5. But 31 October. Nandori deep down roots. Yanga chiri wazi. Asi akasvika zvaiko kwandiri. Ndandiri kumusha. Kwa murewa kwa msami. Right. Saka animukona I don't have an idea yekuti 31 October chichanja itika. Ndingoziva kuti musi 31 October yangeri zvakati. Aona 31 October zvakaitika zviripo. Ndanichangotangawo kupinda muindustry. Alright. So kudhara tamechizvitaura kuti kwangu sati kwane mashows. Kwangu sina vanhu haya plus tanga sati kutombozikanwa. So ndakaronga show ndaita ma free shows for promotion. Ndichita pamaground ebhora takamitira palimbani pama-shopping center palimbani bebe palimbani. Alright, so ini ndakaronga show yangu musi wa 31 October. Ndaronga show yangu musi wa 31 October. Tanga tatowanda maartist. Saka kune kwangu kakudhonzerana kanga toko. Ende pakazoita instance yekuti ndandine wangu ainzi Scatterboy. Scatterboy. Angari wangu ende chaigona. In fact chinogona because chiriko. Yeah, Scatterboy. Aigona but haana kuwanika paflyer. Ende inini mwana kadesigner flyer ndatompa master ace nema faces. Yes. But pakaito erechi omission. Alright. Scatter kanoshaikwa. That was another case. Saka kwandakahaya mushini wangu. Kune vakanohayawo mushini wangu. But vasingade kuushandisa. For example, kudhara kwaitwa kuti kuri kuitwa show paRainbow Towers kugarden kwekwe. Inini kana ndine show yangu Waterworld Zigo ndainohaya kuRainbow Towers ndoti ndine muchato. Alright. But muchato ukasazoitwa mari yangu iri refundable. Alright. But iwo date rinenge ratopfuura. Ndo zvakaitika pamushini. Mushini wakanobid wanzaiwa deposit tukuyachitora mushini. Uyu arida mari kawe mushini. Apa pakashata. Panga pakashata. Inini handichaudzwa. Kuti mushini wako uya. Wahaiwa. Zvakupa makanyora ngoma imina hasha. Ngoma yakanyorwa musi wa 1 November. Right. Ndobva yabuda musi wa 1 November. Right. Bozi yana ndisina nguva yekuda. Nyaya yatika musi wa 31 October. Manheru. Hey! Inini manje zvaitika manje kuMafia 19. Hati ngoma nabuda musi wa 1. Ndimufana kumanani kwangu ilini. Awachingompa shutdown enzi Dumunyu. Yo, big up Dumunyu, you're getting tune first. Dumunyu akayane ngoma ngati Sparks. Saturday sati yasvika. Boss title advertiser show musi wa 7 November kuti apa zvadhakwa kapati. Zvadhakwa. Next Saturday ngatichese ngatifaise ende takafaise. Inini ngoma irichibuda ka Dumunyu akayapa den pangu. Akati Sparks inzwa record. Ndakati habva mukubata malatest because mfana yanga asina kana phone kana chipa ngoma kaya naro ndakashadza kuti rakabva sei kuchitongwisa kuti angana. But mukuona kuti iyo yakaitika ibaba nambero rakabara putika zviya zvoti dzatisingazoiti Guspy warrior isusu kwana murewa. That's true. Tatonzwa kuti that's 31 October. That's true. Because before 31 October I had done Norway. But Norway yanga isinganzi ndeyangu. Yes, man. Vanhu vaitoti it's an international. Ende kuJamaica. Bozi maroro yanga yaitwa ka. Yaitongotisa like wesakwanisa kunotisa kuti ngoma iraroerwa paZimbabwe. At that moment ndakatomboita time ona asingatozoti ndindaita sei. Ndarekoda so. Ndikusotrena again. But Dumunyu aiziya. Aiwa, Dumunyu was up to date ka. Dumunyu aroda chiu. Dumunyu boys ka. What? No, not easy, but I was voting younger. What I take and deep in no way and see. No way. I see.
ndaiziva Sakangori right adidi. Record rakara ndenywe Eh. aise Kingston here. Amai. Yeah, yangatori before 31 October. But zvakaendaona ipapo, but later on people got to realize that my this our bridging the areas. Because nanda kuzofamba ndichi breakthrough yangu yazoyapa kwa Kalonji. Kalonji came 18 April 2008. 2008 na reform one. Mwana ndiri mutwati. Kona chini 2008 ninika ndogora ndakanywa ndiri form 4 Saka 3 October ungori grade 7. Mauzvona. Kana ndiri form 2. Pakashata. Saka ndoba ndakatangirawo ipapo na kuzoenda pashow ya Kalonji ndikanda openero Kalonji. Pa 3 October ipepa imboti ndenge ndani ya Kalonji tichirowa around the world tour. Saka ndofunga zvanga zvayakuzaruka. Vakasvika sei pakuzolingana naKalonji? Godfather Temple man was the link. Ativati Godfather for nothing. So havanatangira bana dido. My Godfather ni ghetto president avanotombotangira kuti pandiri. Godfather vakatangira kuna na King Labash Culture Kid. wakameta manager wa Winky D Vakatombo manager Winky D. In fact kwakatangira Winky D, Godfather was also part of it. So Godfather maflowers avanofana kupiwa. Ma time yedu isusu andikona fantani ndoyanga atori fantani yedu isusu. alright samdara mimi chicha kuinspire mimi kam was I know kuti pattern penyu pairwa gospel Zvokutodaro. Manyeruke Zvokutodaro. but mimi makadecide kungono rova tanzo chicha kaita kuti muzoti ano aininira chipo mamachonza chipo chiripo obviously maimba kuchechi maita sese voice Maimbe kuchechi. Uchechi ndaimba makwaya hatansingaite zvinhu zvekutamba kapa zvinhu zvakadaro. but inini kuona wari yangu ndekuti Guspy maimba zvinhu zvechechi ende pachechi ende waitoziva kuti gospel inorohwa panapa because last time pandakaita interview namudhara Manyeruke waita kuti ndo first ndozive kuti mudhara Manyeruke ndo first gospel artist muno muZimbabwe. Yes I. He's the pioneer of gospel music. Kutanga kuti ano zvechichi zve zvakurecord Because music yaingoimbwa muchechi full stop. But I stand up a record. mudhara ndo wakatanga That and was the first record. He got the first gospel record deal. Son of a legend. I am. How does it feel? It's actually an honor, you know, because kune zvimwe zvinhu zvandisina kudzidza nekuzvionera but ndichiona pavari. Kune mamwe makomba andisina kuwira. Ekuti andakaona ivo vachiwira. Ndozoita zvimwe zvokuti handina kudzidziswa nevamwe vanhu but naivo. So it's an honor. I don't think I'm half the artist that he is. Yeah, ndobaona. Why better? Also vanhu obo manje because munokuziva kuti inada problem manje nemangoma or secular music because ine understand kuti life ine the spiritual side and the physical side futi yekuti nyama inoda kafling. Vana veIsrael paipepa vaita celebration avo nemabira nemachi anga tsiri masongo ese aingonzi tikurongedza mostai mamwe angari kutombotamba bhandi vachidii handimaona for entertainment. Saka I don't have a problem with music yenyu neyamudhara yakadai. But a lot of people think kuti komona he rebelled. But let me give you an example. Anditi tinogara tiri tese tiri patini panapa. Yeah man. Obva wasvika ndabika sadza. Pane reason here kuti ubike rimwe. No. It's okay. I think kana mbudza wangu yaka wabva toko But mudhara wakamboita problem nazvo. Mudhara wangu haana kuita problem nazvo because ndaitira pa10. Alright. Studio yanga iri pa10. Because ndakatanga ndiri producer. In fact ndakatanga ndiri hip hop artist. Yeah, which is pizza. Ndakaimba 2 my hip hop songs before ndatena dancer. Yeah, I sang a song for my mama and I sang a song for the girls. The girls came ndingatonyara pamberi vanhu. Ndasindakura aingoziva kuti ndasina kura moms. Ndamunhu mukuru. Saka ndakutoa masteps echi munhu yanga yangori ndaingoimbira moms yangu. Ndaingoimbira moms yangu. It was the first song yangu to record. But ndiri kugwash taimba danso. But taimba danso
kune mufesi aigara maraini medu ainzi dig. I don't know kana uchiziva imwe song yekuti kudya kunonaka mananga chibagenyi momutakura kana kuti anzi easy baby rangu ndati busy baby okay mafesi aigara maraini mangu zvakuti taitovaona vachiita yaya padheni. Saka ndaizoti kana ndaenda gwazhi ndenichikwadza vanhu nemanhamba api komana imakatidza paiyapa kama ndakatanga ndaenda primary ndakaenda grade 1 paSt Mary's. Alright. Grade 2 to 7 ndaenda patangenamo. Alright. Form 1 to 4 ndaenda pamusengezi. Alright. A11 ndabva ndaenda paPE. Alright. Zvekufuture zvazvo zvapainternet. Alright. Alright. Saka mudara imi moti kudii handika negeneration kurwa mangoma izvozvo. I like job this generation because the good thing is culture iri kuendera mberi. Alright. Inini I remember ndakatanga music ndiri mufana. Ndakangoti chipedza form ndatanga recording. Because zvaitika padeni and nekuwa mudiki kuzoda futi kutanga ndichidzoka panyaya kweyo kuzoda kutangana futi negospel needge. Yeah, man. Because gospel iri easy kuprovoka munhu. Saka beta kunyatsotaura zvaunoziva. Exactly. Saka kana usati wadzika futi mushoko raMwari kuti uzoenda pamberi unoparidza wakuparidza kuti chimbotanga wafunda kasiri zve wombotanga wamboziva zvachafundisa vanhu zvachaimba zvacho wazviona. So talking about the new generation now, new generation ndikutonakirwa nayo zvekudaro. Alright. Because sekuona kwatakaitawo madhara vakatoonawo but vakanzwawo mwoyo yavo ichishuwirwa kuzviitawo. Yeah, man. Kuti but I can do this. Because as much as we can say bad things about dancehall, so far music industry panyaya employment share takato dominate. Even those most of us vasina maband. But still vanhu tinoemploya nedancehall music vakawanda. Kubva kuma-radio stations, kubva kuma-clubs, kubva vatinofamba nawo ma-DJs, maband mana tinofamba nawo. So managers. It's actually a work. It's a business. And also pane pamutaura iyoyo kuti abvunza uyu akati music vapana kuimba music yemazuva ano imi muri makabva kuchecha panotaura nyaya naAbrahama yekuti havana kuzviona zvanga zvichauya muNew Testament vakazviona asi havana kukwanisa kuti sei kuzvienjoya. Vapanenzi mudanzo pane zvimwe zvinhu zvavari kuenjoya zvekuti unoona kuti groundwork yakaitwa nemadhara but they are no longer able to enjoy. Very good example because ndofarira maexample andoti kurumidze kusvika tese chigrade chachi andiri kana pasina road ndo chinotanga kuuya chobva chatanga kubvisa miti matombo chograde pochena. Yes. Road yogadzirwa chobva chabhanwa kuti hatidi kukuona paroad because unotiurayira chi road iwe unorema unouraya road. So is the nature of life. Baba vakazvara mwana vakutoshandira chi mwana. Saka definitely mwana ari patefu yakanaka because baba vadi vashanda. Muri baba dati mbva mangopa shout out kuda flex ndofunga ndakanzara line kuti anzi tinotenda vakatanga chi ngoma watanga kundanzo vakaita music vakanzi marombe isusu vanhu inona chinhu ndichinzwa mangoma yacho ari kurohwa mazuva ano ndika afana kurohwa inotenge nyowani but ndotonzwa imwe sound futi nemamwe masong ekuti unozonzwa kuti apa song ikainspire na gospel iya. Ndine very good example. Amweni amakamboteerera ngoma yemanzwira ndakaita ziko upo opinion yako makanzwa song ya Master H inoti majarini song yaise unononga mdaro. Aiwa, let's get this thing straight. Master H is from my wood. Togara muzengeza 5 days. Yari ku1 but yakaberera pazengeza 5. Alright. And the youth wangu wandofara naye. So I have no problem inspiring him if it's inspiration. And I don't have any problem. But there's a problem when people start copying. Copying and inspiration are two things. Zvakasiyana. Alright. Iwe ukainspire anditi ukanzwa iyo bata majana yetu kutaura, it's not completely seunononga, but there are certain parts that make you think of seunononga. Even in melody jeje. Ndo yatu kutaura. Meleti kuimbire imba huko kweshe. Ugwegwe. And seunononga. Sorry about bata majarini.
unobva unoibata ana kuba kanizigo musadaro no haana kuba asi akaita maungira Aiwa. akanzwa maungira ayo but unozwa kuti to be honest ini ndiri grade 6 mudara ndakambokombidza song ndiri grade 6 but pana ndakuimba ka ndakatonzwa kuti panapa ndikuti chidzoka ndikunyora soma ndikunyora yaroki zigo zvinhu zvamukutaura sparks hazvisi zvinyowani even inini muinbox mangu kusocial media people are coming and telling me the same thing there's a seunononga vibe in this song anditi pandotona ndimbotaura zvazvo ndikati kana vakatanga vakachenjedza chakaipa chii kuti chinhu chienderere kumberi anditi because inini handinomboimba ugwegweshengwe ayo anditi kuitira kuti muti pamwe seunononga next generation itori good song yeseunononga haina problem yakatonaka yakadaro but isi kungoti mimi muri mudzimu ane kahodzi unononzwa mavhoisi vadzimu wopedzera wazoti ainini ukachandofarira chizigo ndechekuti I'm still surviving in these artists my art is surviving in them uri kunzwisisa saka kwandiri inini itori future even ndikafa ndiriko kufuture because my art yangu iri mavari wamuri kutaura haasiri ega ndanchikutaura kuti anogara areas anditi dads anogara ku1 indogara ku5 so this guy was also inspired by us and aitotiona maperformance master age mune kudhadza ndinogara nchikushainira Guspy wakati ugwegweshe but Zigo, which is not bad. Look how the country is vibing to Master H because ari kuzvigona unziza chinozobowa ndechekuzotedzerwa nemunhu asingagoni plus inini kam I think problem yeti kana unanga video ka deflex so bekuti paunozoenda pamhepo andika kana paunoenda kumberi kwevanhu andika unofana kwa knowledge yavanhu akakuinspire chaiyo zvinoenda nekuti wako uri kuzviona zvezvozvo here boys inini hangu ndiona ka video ka deflex anga agumbuka amena makambosangana ndakakaona achiti iye andika iye aiti zvoni iwo zvinomeka sense kuti unotono inspirewa nemumwe munhu andika then woimba ngenini but ini panotaura nyaya dzako idzodzo aumbondimesheno kana pakona ungoti no ndinospira na Winky asi ndino kana meno zvanogona zokuitawo kuti zitsare munhu yeri tese. The honest truth Sparks is ini ndakatoinspire ona someone I need people to understand ini ndakatoinspire wachi na someone but I tried not to sound like them on even sometimes that was when they got wana vaneka unga kubuda kanga ndiri unge kasirika kanga waona but vanhu ngonotonoda futi ipapi amna kuinspire na Winky mda Winky yakandi inspire to a certain extent because I remember ndiri kuchikoro 2003 listening to Ndiri Rasta. All right. 2003 2004 Ndiri Rasta angari mawanika ndichinzwa futi dads achimba digado use them stack in a them mat babylon bum songs them angari mawani ndichinzwa kuti vanhu ava ndemuZimbabwe dads abazoyachi inini dads akani inspire to a greater extent than Winky because dads was close by and Winky taingonzwa music yake from afar and back then yanga isati yawanda sezvinezvo but dads angari areas man dads akazoya kustudio kwangu achitira DJ Ladipo Doublet ndanisana momona ndaingomunzwira pa digado use them stack ipapa nditi but akauya kuzoita Doublet mustudio ipapo nanjiri kuimba hip hop siku anditi abauya achimba rimwe zinamba rake I see clear over ndakabva ndataura kuti izve hip hop zvamukutaura handiite zvehip hop izvi ndo zvandinoita izvi from that day ndakabva ndatotanga kuregodha iroro zuva iroro namba rainzi you are fake rastaman Manyeruke. So Dadza was a greater inspiration to me because he was closer apaifambika tanga takutopa square paifambika right nanzo songa matara kuti makatanga kuimba Gasporia murasta kachairi vegetarian kana kuti murasta vango mune ram nekoko I give thanks blessings but not take that handitore hangu aukawo ndaimbo 2008 I quit 2008
I also quit meat in 2008 because that's where I changed my lifestyle. Nyama. Yeah, man. 2008. 2008. Up to now, Up to now. ndo witnessa. Do you still remember imwe show yatakata kupretoria so Yes, sir. yangwena JMP Yes, sir. Gary B Yes, sir. sikwa Cheeseboy What what Guspy ita say drink na mvura aimwa room temperature ayona nasi. aiti zvazo zvo Room temperature ichi. Guru 25 degrees tichikwira. Iwe waita mashows kupretoria. Saka neizvo zvokuita mashows pasiko TV. no ukona chi Avananga ari cheapers. Cheapers. No. Apala zavangu ari No, manager. justify. Ava ndi no manager. inzonzi ini ndiri chibaba kasona ona pana vese vachinditi mudhara Ava chibaba kama. uye anoshambidzika nongwapana matistic angaitonditi mudhara No, tell me where manager ani. Ladies Squad. Izvo zvinofanira ngori manager kana nisha chai. I want to go manager. Izvo manager ani izvo. I want to go manager Ladies Squad. Usafrize. Usafrize. no Aiwa manager, munaita mashows kupretoria. kuna pretoria chete Awaita kwezi. ita mashows kwese Adija Sparks Plus vaipusha mangoma. even kuna na UK kuna na Dubai for kuna money. na kona ngale ndakaenda Not for man. Vaipusha. Vaingopusha ilove yavo. Boss unozati chizi. Vanhu havasi kuona mapositions kuti pane mapositions akasiyana kumusic. Vamwe vacho vari kuzoimba havasi vaimbi. Profession because samanager. Ndichiona Sparks ka. Nekudona waka. no inzonzi Nakuda elevator. Muti chikwe. Izvo is now a blogger. Ayo ezvinezvi nozati manje mandikuonese manje. Ezvinezvi Kana ari bundle. ane ma-royalties salady squad. yeah man Saka tell them ato nemari ino yakufuture changwafa. Alright, number yenyu ndanzwa muchiti hanzi Tadza akauya kustudio kwenyu. Paiva makaimba kuti don't come in the studio. Hamusi maitoimbira vanhu ino vanga Ayo kushota. ipapo tanga taa manje ku it's a working place tanga taa papa tine studio angati panga paine QV ka pakona Angwa and Kwame. Pamba paine QV Farmers. yeah man Pamusoro pe QV Farmers takawana room. Sunshine Family Mafia 19 Legendary Music ne HKD. Taishare studio takaita se takadaro. yeah man So vanhu vanga vakuzoya kuzotandara Kustudio. pakabva patoiswa chinhu chakanzi it's a working place changa chitoripo chakatonyorwa this is a working place chigaya kuti madezi waya ndakona kuti ndakapinda tonazo kuti hake kenoenda studio bosi mashows anga sitawanda taisabatika ona zvanga sazvanya kuwandirwa saka munhu wese ngada kuti ngoito around even wanga chitengesa dhaza nongona vaya vazongochilawo pa break time kavachimboona saka takatozoona kuti aiwa this is inspiration ya itori song. Don't get too much comfort. When you come down to the studio, it's a working place. A bombo clad working place. A studio is a working place. You mean imagine, Baba? Tanzania step up. Pangurika na neko ninza make kana. So we had to imagine. Kuti vari kuti chii chiri kuitika It's a studio. okunaseko vanhu okuita sepa studio Anoona? But ainakirwa mudhara ende takatatouzwa kuti kana ukapinda mustudio. It's a working place. It's a working place. don't get too much comfortable Because zvinozva zvangofanira ma-freestyle ezvinezvi vanonongononge kunge ka shit. But German, you need to respect those youths. yeah man Because the rate ye-IQ yavo haina kufanana nemi. yeah man Because zigwe yoti kati usaimbe chingoti pama-rhyming words tichingoti patangoombera pese pada 1 2 3 4 1 can you keep up? No, I can't. Chido, Rudo, Mudo, Rodo, Zido, can you keep up? You see, but kana zvakuitwa paipe zvinoita kunge zvinhu zvakapusa. Zvine zvakatopusa tepina tichiona. asi mafana Yo, unofunga nemunhu akazosvika kuzoti nana mbru. Nezvaoma, unenge Danso yakanakira kuti inoaccommodata. Inoaccommodata nemastyles akaita sei musha mukuru. amusha mukuru geto. Saka munesano at the end of the day munesano wana pake. Kune vamwe zvavo vari misplaced. Kune vamwe vari misplaced who need to really find themselves. Because unoona kuti mumwe munhu anenge aine influence but influence yake iri misplaced kana kuti misused. Saka music is a big industry. You can also find somewhere even pasina mic but utori influential. And they also mazimbo tine Then inini mani ndakakutarisai. Pane time ndamboteerera mangoma ekuJamaica futi.
appearance, voice wise nechi anditi. Ndoona Fantan moja. Yes. Jalo revealer. Oh, inini bando. Yo but confirm. Inini bando na tembo man, ndo bando na Fantan moja. Godfather tembo mazuva anozorwafti netebhani President's nedama then tinokuona vachimba alright saka ndinoona Tara something Tara's really Tara Tara's really aiwa kundiba maruva ndaupai then kana ndanyatsotsamwa mind vandazongopesana nakalonji aiwa kalonji manje akatondiinspire to a greater extent Sizzla Kalonji lyrically wise ari pane rimwe level plus munhu anoita zvinhu from the heart. Yes. He's not just an artist with my lyrics. Ngatinyore next song. Song yake always carries a heavy message. Pane zvinenge zvitori involved. It's a real life. So zvine number rake randakafarira. Ndopandofarira ma musician ekunana Europe ana Rihanna. Ana Lil Wayne. Because kana vachitarisa na Jamaica. Ingori nyika imwe chichichi. But they go there kunotora matani funanika chipise ko. Pane number Rihanna rinonge ra Sizzla akaremiswa na Where do you go and you need my love? So give me your love. Para Sizzla for show me that you love. Iro ari kutora takatorita remix mazuva yawo. Hey. Nikauma. Takatorita remix, but that's how much Sizzla was influencing us. Yeah. Uya pano gendo dakuona. Uya pano geu sanyare. Chimbotipa wanti munzu kuti tingaende papa. Ndokubairi baba. Regaimbo kubai Jose. My days are andri murudo. Right. Akakunyudza. Yes. Izvo zvabvisire. Murudo. Izvo ndiri mu relationship. Not murudo. Zvakasiyana. Relationship is next level. Murudo. Because pane bang relationship vanozongosvika pakuidla so. Mu relationship. But murudo inigara yangodai so but Dada upaisika banda so for her security. All right. Yeah. Oh. Leva ngojipa. Me say 19 wakandidadira ndichiri rombe ukandiseka ndichibva kumombe ukandidira mvura tiri kutsime pandaisuma kutaura newe ndakange ndozvishora ndichiti pamwe ndakaremara chiso zvisine umwe ndichitika musikise koma ndipasori noona zvisi zvangu asi zvevamwe wani waiti Jose kana uchida zvangu enda unosenga gomo uye naro Pulo. Oyo. Yeah, now MC. Ladies and gentlemen, we present it to you, Guspy. What is this one? Wakandidadira ndichiri rombe ukandiseka ndichibva kumombe ukandidira mvura tiri kutsime pandaisuwa kutaura newe ndakange ndozvishora ndichiti pamwe ndakaremara chiso zvese neumwe ndichitika musikise koma ndipasori noona zvisi zvangu asi zvevamwe wani waiti Jose kana uchida zvangu ene unosenga gomo uye naro wani waiti Jose kana uchida zvangu enda unodzvara musasa paruware uchaziva pawakundibilivisa ndikati takudanana zvangu zvaita ukandiseka nesumwari dzakunda kuhikira maruva uchiti Jose naitamba waive moyo wangu wawaikika kuita fanika pane chandakatadza ndipo pakabva shungu dzangu mukusekwa nemukutukwa nasi wakundidaro wani waiti Jose kana uchida zvangu ena unosenga gomo uye naro wani waiti Jose
ende ndapota usasa ndipinzire foni andichadane zvako chawakuda pandiri nanasi masini andichadane zvako ndapota usasa ndipinzire foni andichadane zvako chawakuda pandiri nanasi masini andichadane zvako waniwaiti Jose kana uchida zangu ena unosenga eyo bebe ndokudisa fani but please ndakumbira usantora fani love inondipusisa sometimes pandinopinda mawani ndafuga mapauri ndisina nguwani kuti unyatsoziva kuti ndiri sori ene ndinovima uchanenzwisisa pandichakuti sori ndauya pauri ndichiplida guilty ndiwe jaji ini ndini banditi ndakumbira usandipinza mucherire rudo chimundiroverewo ngoma iyi pulo redhimuchibororo ngoma iyi pulo kasanda papulo wedzinoshandiswa pandiro tichi papulo i-pull up pull up pulo kasanda pull up that tune pull up that tune pull up that tune yeah pulo kasanda it's pull that sound pull up that sound yeah or pull up that soundtrack ndara ipavana ndiri pamurewa pull up that soundtrack aunotara zvese pulo kasanda komachuna yacho vachibotibatira urekodhera mana aiwa sorry well this one was 2011 okay Jano eyo bebe ndokudisa fani but please ndakumbira usantore fani love inondipusisa sometimes pandinopinda mawani ndafuga mapauri ndisina nguwani kuti unyatsoziva kuti ndiri sori ene ninovima uchanenzwisisa pandichakuti sori ndauya pauri ndichiplida guilty ndiwe jaji ini ndini banditi ndakumbira usandipinze mucherire rudo your majesty sorry ndauya pauri ndichiplida guilty ndiwe jaji ini ndini banditi ndakumbira usandipinza mucherire rudo your majesty wakapara mosha musi wa 31 ongo ndinobvuma ende mosha yako ine mutongo wejeri kuchikurubi maximum asi sezvo iri mosha yako yekuta ndichakupa community service yauchashanda kwemaawa anosvika 40 uchishanda mimba kweunorara sorry ndauya pauri ndichiplida guilty ndiwe jaji ini ndini banditi ndakumbira usandipinze mucherire rudo oyo shalele muchiimba kudai zvamuri kuita and big up sparks uri muki mabaking for account machuna yatangamateerera kam mudara a lot of artists same song yakaimba chacha tikamuplayera backtrack rake dai apinde muki it takes practice also takes practice talent inoda kuzosharpenwa nepractice if you don't practice these things because ndokuona maartist oboka they've got the ability to write the ability to rhyme the ability to follow a progression they have the ability to prepare yes but they don't have the ability to act man saka you need to rehearse and also notice what and what you can't do saka imimi hamuna here manje because imimi atinoti mapatriarch animaona ndimi vadzimu vemusic hamuna here kana zvimaworkshop handiti zvamunoita zvekuti mamusician rechidiki you teach them sound coaching vocal training I think it's something that we actually need to start to do because I think inzvimbo yedu to do it because kuti pane anorova ngoma uyu but pakaenda palive show akaita bet pr zvichanosiyana aiwa in I think it takes practice ezvimwe zvizigo zvikunetsa ndezvekuti mageto youths aya kwamafoundation avari kubva vari patight vanhu vatori pama1 zvokuti unofanira kutomupa dhora rekuti atouya wozomba futi rekuti azidase saka ukazofunga kuti wozoenda kuenda futi kuvocal coaching
South African vanonzwisa sound saka vada kusupport. It's not kuti havagoni but vari kuleka practice because pekutopracticera pacho panoda 5 an hour pakachipa pacho otherwise $10. But pane testimony yaartist wandikuona nga akaenda kuvocal coaching. You know Saint Flo? Yeah, man. First album launch yake akaitira ku Alex Sports Club. Shabak band the band yaenda kushabak. Iye achienda ku Nash Pains. Okay. Vakaenda kusiyana key. But izvezvi akaita ku Otis. Ma1 Yeah. From utakatirira nesiroka. From the start to the end. Okay, yeah, plus if tikwane ma-tricks etechnology ako anoita kuti kurasa kiku yakakushayikwa. Yeah. Because ezvinezvi taakuisa ma-in-ear ka. Saka ndine zvimwe zvandogona kunzwa zvasinganzwikwe nevanhu vese. Ma-in-ear fanika makaisa. Fanika ndakaisa. Pazigo. Azidi. Kala mazonto. Saka ukazoteerera futi music yavo yaya yani ine backtrack pa live band ipapo. Unenge uchitonzwa bipolar. Yes. Bipolar. Saka iye kuti achibuda mukey aine leader ka. Ari kutomuudza kuti bipolar aisi bipolar. Nema desert baingoda talent ma desert. Aingoda iwe. Baingopiwa. Bipolar. Wow. Yada ni bato. Wazona. Saka plus I want you to understand kuti we are coming from a shouting generation to a calmer generation. Right. Waitonzwa King Shangwa achiti slew them a beer feeling them a carry this King Selassie what they will let them carry but ezvinezvi unogona kunzwa vibes kaito achiti tick tack saka tukubva ku noise tichienda kuno calmer. So being calm on stage and also being heard uri audible kunzwika zvoita questa zviya zvakandiva naseri kana holiday saka vane challenge vane pavo pavachafana kuzopfuura saka it also takes some time handizva kutaura zvokuti last year kwangu uri kunational kushabhaki ezvinezvi vaa pamwe chete handiri kuona it takes practice ende totombosanganawo mari yesouth studio chitochinjana chitopindawo kuratidza kuti vari kutoda ende palevel ravo top notch. Plus funding is also important. Mapendi ari kudirwa. Madependi inoda kuzodira. Paint floor. Bozi for even ukanzwa zvinhu zvoda mari zvoda ukatonzwa Saint Flo achiperform anenge akatoisa auto tune because they have the gadgets. Right. Pane patone auto tune ikutomubatsira kutopinda futi muchuni. But ma gadgets. Unoti chiko nemudara waya anonziya. Tinashe mutaris. Big up the big man because he's one big man. Akuita look out for his youths the right way in my view. Yes. Right. Because most of these people vanotangira panotangira cream cake pepe vachienda kumusoro kune decoration kweke but kufoundation uko havako ende havatombodi kukunzwa aiwa tonyatwa vasingadi kuatenda kutu. But listen, artists are talented akapuhwa vanhu chaicho vekushanda navo neatmosphere yekushanda navo anogadzira magic 1+1 chaikos 2 iri simple ende paanoitoita munotofunga kuti hapatsiri pari kutozviita munotozonzwisisa vanhu vaakutamba kuti paitoita paipe mawanira mawanfanakazonzwa live performance yekuodesa waunzwa kuti aiwe uye munhu anobvarira kucoachwa anditi plus one akushare stage nani nemalegends Winky D Cheso Power. You see, saka anofanira kupula. Saka vezera rake vakasatoona kuti yari tofamba. Patinozooneka futi gepi. Saka vanofanira kutoitawo sei futi kuita keep up even other elders. Kune mamwe elders. Ari kufanira futi kuita dashword old styles. Yes. And bringing the new most time music is like fashion. Berry bottom rakabuda. Harisisiko. Yeah, ibaba makurira kuchecha anzi the new wine, you can't put the new wine in the old. No, wakuda kuita sei wakutobika kazvisiri katobomba akatoka krangwa iwo aunganzanganisika kambucha ka netembe asi pane kumixi po asi katembeya nechi
nekapower obvosisa ginger waza ginger wise unongoda kuachivhei but mageto izinga pana kubata mix vabe in the proportion ona mix kai imix yekuti vanhu anayo andika afa indinayo ka zigwa nayo atakwanisa kukwira mota 1 anenge ari ma1 fana kukwira mota 1 because takaita accident takafa tese marecipe aya atikugadzira anoenda nemi pana toti mwafamba nerecipe zvinoitwa kokuzviya ti mwana pinda mundege recipe survive tikadona tose zigo recipe kuiziya vanhu vanoti tembeya inofanira kungobhadhiri you get a kunongopa munhu anenge apika chete kanzi tembeya inofana umbozi mamiriro ari kuita netembeya anofanira kumbhadhiri kumbagara angupfeka titi how was it sharing the studio with Winky D on Ainake? Sha, unozwa kuti it was an honor, but I wasn't feeling well. Ndairwara. Alright. Yeah. I wasn't feeling well, but I had to do it because tanda toita my commitments. Alright. But I wasn't feeling well, but I did my best because yanga itoro opportunity kwandiri yekushare microphone na Winky because he was way ahead of us. So kutonzwa koyo kuti jamani vari kutokudai kuna kuti the tune at that moment, you know, it was. So he wrote the tune. So learning the tune and recording at the same time, and I'm not feeling well. Yeah, I get challenge, but pamwe ndaidzorwa mapombi kuti kuti zvinyatsomecho ramene, but zvakabuda zvakanaka. Even na song wakatoinzwa. People love the song. Even but lyrical baba mdara. Winky D is a big writer. Let's give credit where it's true. Winky D is a big writer. But it's not a music, it's just 3 minutes. Saka iwe kuti uzorona ngenovel, aucharona ngechi. But 3 minutes there guys, adzidze kutamba nani? Nadzo wordplay mchindo yo inoda ngopuwa maruvayo. He's intelligent. Manyorero ake hana mumwe anonyora sana. Maybe kunze kwa uyu muninjo yanonzani Kabida. Because Kabida is also a mad artist, maddest. Kabida inotomisa kuri kujomeka ndana idonia wewe. He's talented. I don't know if people don't see it. I don't know if promoters don't see it or if they are ignorant. I know mzwa munomo mane level noitika kuti pandanga pane coin unangopinda ngoti maZimbabweans oyo kwenda ngone munhu anoudza maZimbabweans chimbobayo mukana kuti uyu gayo uyu ari kugona ngonopa example imwe nozamvesa nade unzaka gombo ndikufenze shewe ndikufenze anditi unokatira song yene varipo anditi unonyansona ati this song is trace material, it's channel all material, but in from as yanda kaita deal, I think gospel ya unoziya now wana wakutambira music yake kudhara itorova kudaro akangogara chingogona akagara chingorova chef even patwa iri papa arova patwa je anotry nitambizo ka strawberry one ndamaziwa ndazongotirika ndimachi chifara because ini manje tenda kuti tikange tiri kudya nyemba ausi kunwa here tozomira aizuba strawberry takanonoka makama bata takanonoka time enje ndingadye mufushwa nikine cabbage usibane time yataitodya kutoti taitodya in fact when pandakadya beans cabbage nemufushwa I think life allocation yangu yakatokwana inini pandakadya mbambaira mananga ndakati wayatsonzwisisa here bakwana wakatodyirana nemunhu ane 75 years yakatokwana ndikaona kuti entertainment yekudya no inini ayataka allocatwa nonozati namande mfushwa tuesday mfushwa wednesday mfushwa thursday mfushwa tozoti cabbage saturday cabbage endimomuzangu vatozotoka pakuremara kuti even izvezvi momuzangu nyongo wakapa mari yakawanda sei vanotomeka sure vatenga mufushwa no vatenga cabbage nemachangs vatombo vatenga kunomoti nemachangs kama ndo chikafu changu kachawakutaura nezvacho ichi aiwa munoatyira religion
shamwari yangu, let me tell you something. Hakuna munhu ari kuita miss out than munhu wenyama. Because iwe ukapinda murestaurant yo munobvunza torwa T-bone here kana torwa chicken. Zvekuti neizvo isecondary issue. Nyenye kutanga ndeyekuti todya tikuenda kumabhonzo here, nyaya yenyu inotangira panyama, ndokurasikirwa kwamunoita. Ini ndikapinda murestaurant ndobvunza zvese kuti munei. Saka nyama ndo box. Yeah, we are thinking inside the box. Wakamodya tofu? No? Tofu chicho. Sure. Inobva kunonzi soya milk. Zvimwe zvimablock zvewaite so. Alright. Indaidya nyama kai? Yeah. Handina nyama yandakadya inonaka setofu. Yeah. Asi iwe usitoidi. Ansandaidya. Saka ndo zvinoita you miss out because you just go straight kwa. Ndosa chinza mazimba akaenda kunzwa kuti pakuda sadza. Apa pakuda sadza. Pamatora machanzi. Ini mai ndakazoridya zvekuti ndauti ndikakubikira munhu ka. Waifunga kuti ipoko yakabvarwa pa. Yeah, ndo zvarinoita. Rinobvuma kariye. Changisi rinobvuma manje. Ndinoita kumetsa mafuta ngechitodoe mafuta. Arinonwa. Ini ndiri time ndakadya machanzi kuti taigona kumati maskati pependeka. Tomarwa takamesa mavheji. Then time mumbomati musupu. Tombomati musupu. Then mangwana. Toro after asaiwo machanzi. Machangu balls makamboarwa. I'm not my meatballs. Ari machangu. Chete munofana kuti nditi patinoya next time tiite podcast kitchen. Chikuere. Asi ini manje kona chi gas anemwe angachikwe yakazobodya tiri kupretoria. Angati polone rimwe katadzwa namunhu wese. Veg polone. Bozi zvinoitika ndezvoti brain dzidiki zigo. Brain dzihombe but dzidiki, it's like water. Because yoni ngoiti kudya polone. Vanobva vanogadzira machanks womagaya wobva wamapeka sepolone. Zvoti wondonotenga yakanzi chiveg polone. Wobva vagadzira kuti chavanoti chiveg pet. Veg pet chemabhega chiya. Saka machanks aya akangogayiwa obva abatanidzwa nanaflower meno ongobatana wakuti saka machanks ari pakawanda. Mutori ipapa ini mazuva ndokuwira naEvangelist Marufu. Right. So he's SDA. Okay. And they are advocating for healthy living, eating green, what kuchi rasta ikoko chichi zvine health benefit rekana kuti batirira chitenderero. Definitely, and you find out kana takuma 60 years I'll be looking younger than you. Yes, we are looking younger than me, but you are way older than me. Nyama. Unoza kuti atirege kudhisa nyama ungeri 100% wrong. And I don't think nyama iri 100% wrong. Because if you look from our ancestors, ndoya ingatori survive for yavo. Kusati kwa civilization and farming. Ingatongori hunting and gathering. So but nyama yakazoonekwa kunzi painopinda mudumbu paipai. Beef inoita 3 days ichita sei ichidigestwa. Totora 3 days dziya tongoisa mulunch box. Hatise mfridge toisa. Patosvika pa 3 days anenge amawana. So you can just imagine kuti beef uri kuidyira taste. Otherwise benefit yacho haina kuwanda. Saka ndotoona kuti beef inosiwa. Beef inofana kusiwa bozi pamwe mombe dzingawanda. Upume ungawedzere. Asaka poku ama 2 minutes kaya. Poku manje handizoziva paipe Jesu kuti akazotozvifambisa sei but iri ndakazongoeregedza but by health iri nani zvisingaite. Inotokurudzirwa by health because inodigesta fast. Inodigesta fast and a good protein, ine high protein percentage mairi. High protein. Saka vanorowa poku handina problem navanhu vanodya nyama totally. Wife wangu nemadhona angu vanotodya nyama. Ndotovatengera sometimes ndotovabikira nyama iyoyo. Samtomboteste kana. Aiwa handiteste but ndogona kuibika kuvadarika. Ayo, forera mberi neuri. Ndarowana pakuti mungatoibika then mutomboiteste motekanga. Ndakatongobless kuone kungogona kubika. Handina kumboenda kuchikoro kana chibandika ngobika vanhu vanofara. Ndotozopedzera ndapa mawane kunzi chimboturoirai. Right. Ko ndambobvunza ndambobata spiritual side. Munoenda kuchechi here kana kuti marasta pane pamunogadha here mozvifambisa sei? Inini urasta hwangu si unogayirwa yoyo. Inini ndiri murasta raramiro yangu. Bosi ndobelieve kuti munhu wese murasta. Bosi vanhu vakawanda vasati vanzwisisa kuti chirasta chii. It's a way of life, just like Christianity. It's a way of life. Mararamiro.
Alright. Saka una mvunzo wangu hapa ndokuti right saka iwewe unongoda chirasta pawe kurarama nayo kuzoenda kuchechi. Kuchechi nini ndakakurira mune Christian family. And the religion is not something that you can just turn away from. Because it's a belief. Belief. Alright. And marasta anakubuka Bible. Alright. Bible totoverenga kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelations. Alright. But we also have other prophets that we believe anofanira kunge ari worth to be in the Bible. Like Emperor Selassie. Alright. Vanhu vakatoprofitwa. But kungoti hachisi chikoro chekuti ndingakupeni 2 minutes for even for the audience to really, grasp. But it's the same thing, it's the same God. But maranamiro edu anozosiyana. Because kune zvimwe zvinhu zvekuti isusu marasta we don't believe in those certain things. Because to also believe kuti pane kanenge ka influence kakaiswa muBible through mashete missionary. Shoko rakazoshandiswa nedzimwe nzira dzisiridzo. Ndo kungo kubugwa kwakaita marasta zvinhu izvi. Alright. Because remember kuti chirasta ichi chakanga chiri kuJamaica. So also remember kuti Jamaica yakatanga sei. But try to summarize Mudara, do you believe in Jesus Christ? My name is Emmanuel. I was named after Jesus Christ. And I believe in Jesus Christ. Alright, I think about I believe in Jesus Christ. And I believe in the Bible. Sparks. Kana ndichitona mata Mwari tozati Mwari mweya mutsvene. Mwari Baba na Mwari Mwanakomana. Alright. Izvunhu zvandakatokura ndichitoziva ende chitendero chanditori machiri ndotonamata Mwari. But mararamiro angu Sparks ndechirasta haasi Christianity. Why ndichidaro Sparks? Ndikapinda muchechi inini personally ndikapinda muchechi people will be I understand kuti vanenge vachimbondoona mutv vamwe vacho varonzwa music yangu mafans angu anditi but there's a lot of judgment in the church. Alright. Than anything else. Ende vanhu vazhinji vasingaendi kuchechi that's what they run away from. Because is setting nesystem yacho. Alright. Ukatarisa inini I get down to details. Ndinoona semaprofita esaya. Ndinonzwa nyaya dzavo vese because handisi mubox. Ndiri open minded. Alright. Ndototeerera zvisingaite ndotomboitawo maquestions ekuti vanhu vanenge vachiti blazi uyu anonyeba uyu but zvandiri kuona muprofita vari kuita uyu boiru. Ndogona angozoti pamwe source andiri but if handikwanise kutokesa bozi ndiri kuona kubata kwaMwari and this guy is saying in the name of Jesus. In the name of Jesus. Saka Mwari ndobelieve kuti nyange yoko yachinzi in the name of Selassie uchingota kuti Mwari vanamatwe. Mwari vari kutoitwa sei? Vari kunamatwa. Bozi tiri vanhu toda kupanana tusando nepamwe pastori necessary. But in life chacho I believe kuti gospel rera nderengoti tigarisana. Nderengoti tigarisana. It's for civilization. Bozi yoka do not kill takugarisana ka. Do not steal ka tagarisana. Saka I think nyaya ingoripo ndechi ndeyekugarisana. It's a moral code. But foot we are black people. Sparks. Ndambokubvunza unoziva kuti mashona akabvepera Sparks. Ameno ndakamboza chigwirira achiti amene unana munhu mutapa uko. Munhu mutapa mudhuzo. Bovati bebe ndanzanze mwainditi zvoni akabva kune mwana waNoah akaenda sisi anga ari mutema ndiye akauya kuno. Where I'm just getting to is we don't actually know our history. Handikuona kuti kutofungidzira. But isusu Bible tikuriziya down to chi iri history vamwe vai ari kuziva kuti maIsraelites akabvepi. Ukutoziva kuti vakafamba mazuva makore mangani kubva kuEgypt kubva muAfrica. If you look down to history mashona, some say we come from Asia. The Shona speaking people come from Persia. Persia is in Asia. Hence we knew about farming and spices. I'm not saying it's true, but zvine effects azvo. Alright. Andiri kunzwisisa. Vamwe vobva kuti takabva kuna Tanganyika uko. Kwanga kuna manda mabwe and all that. But it's confusion. But look zvinhu zvatiri kuziya. Zvisiri zvemasisters edu isusu. Christopher Columbus. Saka wazogarako wasoba ukanyatsofunga uri one usina influence unogona kuzoona kuti I think I'm confused. Ndine confusion. Saka chirasta pamwe pacho ndosaka chizonzi meditation because chinokupa mukana wekuti uzvifungire usina kulainwa. Unopuwa mashoko kunzi aya ndo mashoko iwewe chifunga wega because Mwari paibanza akanyora mutemo padombo ndeapa
Yes. Because dombo riya rakatopukanywa riya. But you, when you are about to do something wrong, you can feel it with but boy re. Yanda kuita isiri. Otombozvidzora but wozopfurira zvako kumbeni. Yeah. Saka, I believe what as Africans we are supposed to find ourselves. And if we find ourselves, we can be the leader of the world. Because we've got everything. Everything. But we don't know who we are. Yeah. Autozvizivo. Just imagine ngone girlfriend yoda kuti ikude. Iwo singatomboziva kuti unoda kudiwa sei. Yeah. Uri pamwe na basa rizingeti. Aiwa, apa mapa Pajeka. a pan-Africanism lecture. Ikoko. Maponga munomona sei? Maponga is a good example of our own future. Isusu, especially generation yedu. Wazi Elder Maponga vakanga vari ku vaipinda chi? Vanga vari bishop ku SDA. Vari pastor muhombe kwete vemafani. Ndakanzwa kuti vakasvika pakuita bishop. Because marengi kaya. Ukatoona kunzi bishop watofamba neshoko. Vakatransfer America, Europe, South Africa. Ukaona mu-SDA uchitenderedzwa uri effective. unenge uchipisa. But vakasvika pavakazosvika paya. Which means sooner or later, most of us are also going to go that way. Indatopadhuze. Because you start to ask yourself. Monomkundu. Because I think time yacho nozosvika kana uri munhu wekwe meditation. Kuna vamwe vanongorarama kasparks. Vanongomukoenda basa dzoka kugara padhena kutona TV. They don't also think about life. Nemamwe maengo and point of view. Ini ndotofunga kuti nini kam. Zvazvo namaponga zvazvo vanonga vatonyangirwa naSatani. Okay. Yeah, kuti wakutanga kudhipisa kuda kuona ngechichi unonga uchitorasiswa. Satani anenge akubata zvine simba. Unonga uchida deliverance chaiyo. But uona manje. Tisati avashora. Because information namaponga ndika ndombona ngamwe mavideos ake. But ndiri munhu wekuti inini kana pane zvandakatenda. Andikona. Munhu akada kuyada kunditira dzimwe kuda kundudza imwe information imwe yana unenge ada ku zvoti kana ndakatorasika inini ndakatorasika ndisi munhu ari open minded zvekuti uri better urasika kune zvaunoziva nezvandoziya ukona saka inde nditofungana namaponga aya ana munomkundu zvokuti ndo vanhu vakarasika pachilegend aiwa hazvina kushata because tese tine 55 uidzake mumwe mumwe anozongopedzera afunga chi. But what I want you to think of is mufesi uyu akaita bishop hamuna chamunomutaurira nezveBible omwari munomkundu akafamba nababa Guti achiridzira baba Guti. Mono is I think is in his own dimension. Judas Iscariot akafamba na Jesu. Mono is a different person. Yeah. Mono Mkundu is a different person. As much as Elder Maponga tukuta nezva Elder Mapongo Mono na Elder Maponga tisavaise same box. Vakatoita sei vakasiyana vanotala pana pane apo vanotala pana pane apa pari common but vanhu vakaita sei vakasiyana. Elder Maponga inini handimvadhisi anditika because journey yavafamba yakareba kudarika yani yangu ende munhu aitodzikadzika nezvechitendero. Inini ndinonamata Sparks handisi kudhisa chitendero chedu but ndiri kuti we don't know who we are. And handifunga kuti kuziyawo zvatiri isusu kana kuti tiri anani zvingadisturbe kunamatwa kwaMwari. Because remember kuti tinonzwa nemadhara edu kuti vaenda pasi pemuti vonamata but vaenda through ancestors because vaingobhiliva kuti inini ngaziye kupfura baba wangu. Izvezvi mudhara vachiri kutoenda mumatare manofamba madzimambo ezvinezvi zvane confusion ziko because now we don't know negative and positive. Ndosaka kuti zvichingonzi izvi zvemashavi izvi because we don't know. It's because we are empty. We don't know about these things. But personally for me, I don't think all of it is evil. Because there was always been good and evil. Shetika nje kuda chinakaona zvafana panonzi mudzimu pepe. Zvinhu zvacho zvinoconfuse palevel yekuti akwanisi kuzoti mudzimu uyu ndewekuromba here mudzimu uyu but ona ka Jesu unopinda mugomo nevadzidzi vake Peter nani obva aona vake akaona midzimu iwo chiverenga John ukavhura John pane panombofambwa nemadzinza ekwaJesu. Those are ancestors. Euda rega timboshanda this colonized mindset. Inokona chini inokona mafacts tikupe mafacts iwewe
handiti mudzimu maancestors ako and ukuita recollection of who you are from those ancestors ndoparozonzi spirit mediums and chichichi handiti maisraelites vanoshandisa Holy Ghost. MaIsraelites vanotara mwari waAbrahama. MaIsraelites vanotara mwari waJacobo. Who are those people? Those isusu tiri maGentiles to them. MaGentiles are dogs. Kana maIsraelites achitarisa isusu tiri imbwa, tiri vahedheni. Because we are not part of their line. We are not part of their tree. And bona vanenge vachitodzwa kuti musazodanana nevahedheni havabvumizi kudanana nesu kurorana nesu handiti ndo chitendero chavo. Isusu ona patasvika panapa ingadai takafira unana chamunuka kunana munhu mutapa asi mudzimeri yakatichengeta kusvika patiri panapa. We are not extinct, we are still here as black people because tine vadzimuchi vedu. Uzati dambudziko randiri kuona rikuita vanhu vakawanda toda kufananidza mudzimu naMwari. I think idzi nzira two dzakatosiyana. Mwari is ultimate musika vanhu. Ngatingotore zuva seexample kuti can we experiment on the sun? Has the sun ever changed? Maitiro ayo kubva day one ratakaziya zuva. Tofanira kuona kukunda kwaMwari pazvinhu izvozvo. Asi kana takutaura baba vako vakafa Sparks kana kuti iwewe ukafa handiti jini rako iri raunaro remusic podcasting and chichi rinosara muvana vako. Vana vako vacharipasa muvana vavo handitika ndo iwewe ipapo unenge wamudzimu wevana vako. Iye timubvunze Sparks, iwe izvozvo uri munhu boka neuchifunga kuti kana wafa iwewe unenge wadhimoni. Kuwai ndichifunga inini kuti mwana wangu ini ndigona mutengesa ndege ndakatadza kutenga ndege. No, ndiri kuti why uchifunga kuti kana wafa kuromba kana nyati kutaura izvi zvakasiyana kaSparks. No, ndikutaura kuti ini ndafa ndega. Ndafa mudaro wangu akafa ina ndega. Why ndichizofunga kuti mudaro wangu ini achaita ndiite imba mubarodheo kana yakatadza. Alright, that's a good question. Ndoze toipindura sei. Iwewe why uchifunga mwana wako achaita doctor usiri doctor? Aiwa, matipe good example yatamboshandisa. Aiwa, hatishandise example yatamboshandisa kuti tikurumidze kusvika. Tati isusu vafana vedu vezimdanzo vako rodhi yavo yatinaki nekuda kwekuti kune chigredha chakauya chikaita se izvi zvigrade chakagredha. Saka definitely your life has to be better because mudhara wako akakushandira. Mudhara yake life yangatoriwo better pane mudhara because remember tanga tiri kunembe kaizvo. Tanga titori kunembe. Iwe Sparks kana wafa iwe unenge wadhimoni here. Ayo. Just think of how much you think of your father vakafa. Inotofunga kuti paiwe inoza kuti ini mudhara wangu ini akafa nditi ane zvimwe zvinhu zvaada kutondiudza but ini handisi kuzviteerera because ndakaudzwa kuti mudhara wako akauya kuhopekwa kweidhimoni. Iwo kana wafa iwo ungatadze kunoudza Jaden something iwo kuhope here toti waona mukana wekumuudza kuti randiroverenga ndinoti wakafa wanacho. Ndopandoti rauri kuverenga iwewe ndere maIsraelites. But I believe in them Israel. But one of Sparks. So no problem wombe babo. Sparks. I think and believe in them Israel. Aiwa Sparks atikuda kukuchinja mafungiro and isusu inini personal yangu andisikuti ndinoziva anditika I'm also a student of this because ndichitori confused those Sparks. But ndikungo meditate kuti kana Jesu akaonawo vake vadzimu anditi ko inini chaipa anditi kuva Christian is to the Christian life. Vadzimu wangu wakafa. Vanhu vatozikana kunzi ava vana Moses ava vasi vanhasi. Ona Sparks, iwewe wati aubelieve ndere maChristian ndere maIsraelites handiti nderedu tesa handiti iwewe bhaibheri resu ukariverenga iwewe hapana pakambonzi tsamba kune vashona, kune tsamba kuvaTesaronika, tsamba kuvaGaratia, tsamba kuvaroma, hapana tsamba kuvanyatsanga, tsamba kuvaHeathcliff, tsamba kuvaZimbabweans. Zvine basa undiudze why because iwewe uri kuramba zvangofa information ndakaiverenga ini information yakaudzwa Guspy nababa wake ndopatiri kuti inogona kundibatsira ini sazvo kuti inini information yandauzonyorwa kunzi tsamba kuna Sparks nawamanyeruka ona Sparks manje iyoyo information iyoyo iri kukurasisa zvisingaite because why mina ndiudze why ona ndiudze nei iri kuita kuti iweyo urambe zvakanyoimbwa naOliver Mutukudzi kuti tsika dzedu dzakaendepi andiona dada nerudzi rwako chimiro
tsika dzedu isusu zvauri kudzwa dzekuti unofanira kuteketera vadzimi vako, unofanira kukwanisa kuenda pasi pemuti unonayisirwa mvura. Takaenda pamvura yembonaye. Sparks mandikudze something. Simuka takaenda zvizvi pasi. Takaenda ini nezigo takabata takaenda kumuhacha. Takaenda kumuhacha ini nezigo so hapana sadza rinombobuda. Because atizive nzira dzacho. Ona takakurira muchechi. Isusu every Sunday taenda kuchechi. We have good knowledge about church lifestyle. Exactly. And but atina kuti Saturday totanga taendawo kubira. Tinombodzidzwo zvei. Saka tiri hatikwanisa kudiscussa nyaya. Why? Because hazvinzwisisike zvebira zvacho. Varikudzi hazvinzwisisike because zvinokwanisa kupindirwa kana kuti nechikwambo. Uruona tinezvinzwisisike. Chikwambo chikachi ndo muzibags. Unoza nezvinzwisisike. Kumuka kwa Jesu kunonzwisisike remda. Spags. Kunzwisisika. Kunonzwisawo. Kuti Jesu akafa akamuka. Iwo unopinza munhu akangofomuka. Ava ndi Mwari anditi. Ngati kumuka kwa Lazarus. Kuti kwaita sekunzwisika. Kunonzwisisika. Kuti akandofa mazuva. Kuti atakafa ndika. Pakaza simba ra Jesu kuti akana matira akaba. Saka iwe kuti vanhu vanokwanisa kuti vanhu vanokwanisa pasi pemuti ona matira mvura yonayo. Bozo kuona zvese zvinongoti auna chinhu mataura zvinoitwa. Hatina information Sparks usati wadisa. Hatina information ndika. Bozo information yacho even madhara chayo ukatira madhara chayo zvinongonzi amene maminimina ingoita. Do missionary life yakaitwa. Azvinzwisisika. Ona Sparks ndopatuti ona. Patakadzifitwa nozande babisbags pakudai hanzi kuziva ambuya kuita se udzwa takapiwa mamission schools nemachiya nditi kuti tizive more about culture yemaisraelites. Iwe wakadzidziswa ambuya wataura zvakanaka kuti kuziva ambuya waudzwa wakaudzwa ambuya vajakobho ambuya wemaisraelites hauna kudzwa ambuya vako. Uri kuona ana chamunorwa vaya masvikiro aya ariko anoona the reason why tiripo isusu vanhu vatema kudai ineyo kuti kune chivanhu chivanhu vatema chakachengetedzwa. Wanazoitika pamdzimbo apa wamonzwa ere kunzi kunonzi kumatoposi kunonzi kune mudzimu munoyereko unzi wakapedzisa kutaura unonzi wakapedzisa kutaura pakaenda ngomo kasi ukanganisa pamwe pese apa vanhu vaenda usingataure handikuona saka hazvinzwisisike kana mudzimu unakuombe unzi ngaubude mudzimu wacho aubude ndiudze nezvinanzwisike pano zvaunotaura zvachoka hatikwanisa saka zvinonzwisika ndezvechechi zvechechi zvinonzwisika ndikutaurire ndimi unzwisise ndimi izvezvi. Even pakanzi mudzimu wacho wataura ndika hazvino kuti Sparks ndiyantaura kuti unzwisise havasi kumirira Sparks. Aiwa I think we are now inonziti I think rekatidzoke kuna adatiboisa number chiri kupisa nyaya iri kupisa nyaya iri kupisa mudhara anyway spirituality yakakosha. But I just think we are misinformed some way because onaka you cannot write an exam usingaziye nezveexam racho unofanira kuverenga uzonofoira hako handiti saka ini ndiri kuti tisatatanga kudhisaka obviously Sparks kune vanhu vari kutora advantage of our culture vanika information vari kutitora advantage ndosaka uchiona kuti vano they hide these things from us. They don't want to tell us kuti muti unorapa chikosoro mugamu muti unorapa chichakati ndozvatiri kungoti pamunouya kudare pai ndozvatinokupa hai handiti hapana pari kuda kuzonzi pane kagoblin kachauya kachigadzira mushonga mashizha aya nemiti iyi yatiri ngodii vamwe vacho vari kutozotanga kushandisa zviya against other people which is evil. I think ipapo ndo pane problem. Uona kambuta chako chaiko kanongotaura kunzi kane garlic kane chikani zvingoenda pachena manje zvichishona zvitenge zvikuwandiswa mushonga wemudumbu chachayo no inzaunzo no ndikuti zveparasite apaona mango nyaya inopisa no inzaunzo arisina zveparasetamo pana pandika kuti kuti yedi susuka level racho kana kuwandisa maybe kuwandisa paracetamol but level ndekuwandisa susuka unozoya kuti zvoni wewe even sekuru wako chachayo waikunotsvaka wani muzukuru wanongofarira andikuona azvipi pachena kuti sekuru wedu anoziva mushonga saka isusu taane advantage kuti akuziva mushonga vaikunozochuza wani kamuzukuru kwavanongofarira ndokwanonolayina zvoti zita remushonga ka harakutonzi zvikanzi uyu ane mushonga it's bed we mean bed of which mushonga just means medicine toenda kufamasi paracetamol chakuona paracetamol aina tombohwandiswa semahandiswa akaitwa mushonga wemudumbu wendorani ona
Iwokanzoona kuti doctor iwe unosvika mushonga weparacetamol uchitozonzi ine chakati nechakati. But isusu hatinakwanisa kudzidzisa vanhu kuti mushonga wemudumbu wekustopa mudumbu chii. Zvodzika nemadhokta munhu wese ari kuzviziva here Sparks. Iwo mushonga iwowo ona. Andiunoona. Uri kuona here kuti n'anga vanonzi ana chiremba. Chiremba panotanga kukadziswa nemudzimu vakatodziswa nemudzimu. But ivo vaiva vasingakwanisa kudzidzisa vanhu zvakadziswa nemudzimu. Zvitombo nani. Ana chiremba vatoriko. Panoziva herewo ana chiremba zvokudzidziswa direct zvongodzidziswa kuti kana anenge anotanga kutoti ndine mudzimu unouya pandidzidzisa ndinorota mishonga yani. I think variko. The same way yatinokuenda kumedicine school. Handikwanise kudisputa zvavanenge vachitaura. But just think kuti I think we were attacked, Sparks. Takatakwa nemavheti. That's the honest truth. We don't know our history because it was taken away from us. Vakatisunga baba. Why ndichidaro Sparks? Manyeruke ndikuti history yakawandiswa but tikuti azvemishonga yekuti ndozikanwa ndozvepa ground ndozvepatizo. Muna Sparks anzwise. Inzwa the Sparks. Mirati haamboziva zviite. Boba manager mambo inobata manager mambo yete monzo zvakutara. Alright, but ndiri Sparks timboterera. Iwewe handiti n'anga ndichiremba chokuta wechivanhu kuti utoenda ikoko kunotsvaga help you'll be demonized. Unotozwa kuti wakuenda kumweya yetsvina. So uri kuona kuti vabatsiri vedu vechivanhu vabatsiri vechivanhu hakuna mwasingazvitemwe mutsvina. Information haitendereri. Generally vabatsiri vedu vechivanhu handiti vakatoitwa madhimoni zvokuti even inini hama dzangu dzinobatsirwa dzinoti ndanicodemusly usiku handiti but vana ava ndo vaitibatsira. Munoti varungu vasati vauya kwangu zvinorezve. Wona zigo pakauya mavheti taiva nen'anga isusu handiti vainzi matraditional healers kana kuti varapi handiti ndodzaiva n'anga and then tanga tine vanti varoi witches but mavheti pakauya akabatanidza n'anga dzavo dzanzi varoi witch doctor urapi uripo asi uri muroi paanotokurapa nokuroya. Saka definitely wese n'anga hasisiri very proud at that moment because zvinhu zvamuri kudhisa izvi. Saka yes iwo futika ndoita interview munganga dzakawanda boys dzotaura kuti isusu tokuroya dzine simba because van they know good and evil. Aiwa uri kuona ndinoita interview lava namadhokta madhokta kubaya jekiseni risiro but havazotare kuti isusuka kunokuka tokona because kune marules and laws vaiva manje ini nditone problem nazo zisingaite because funga kuti izvi nezvi handiti vanhu vanoroyiwa kana kuti munhu akaroyiwa handizivi here kuti kune makoti avo here evaroyi avanofanira kunge vachijaja nawo. Unoona paunoitwa execution ku-US execution yeleather injection ndiani anogadzira that mix yeleather injection inokura madoctors kutokuroya futi ukunzoera kuti level atore kuti tora level rekuti kuno level rekuti nganga dzadzaka dzese asati 3/4 nganga zvapane abortion haidiweka abortion umhondi but abortion inoitwa nani madoctor no ukona chi unofanira kuzoti panapa atisikuita naro wana ko nyoka yakasikwa nani handina mwari aiwa Guspy but yanga irimo mugarden now anditi ndizvo ikaita se shimoro yacho mastrawberry inyaya I think inoda vane ruzivo kuti vatibatsire because ina I believe kuti handinara kwakakwana ruzivo nenyaya iyi hence handinyatsokwanisa ini ndinarwo ruzivo handinaro ndinoti varungu vakatita rafa iroro ndinarwo iroro then chinzwai now tarova manamba aya indototika batateguru yedu yacho akatita kuti rafu ane zvimwe zvasina kutiudza anenge achihwandisa information akuhandisa vari kuhandisa zvavo kuhandisa nezvimwe zvakatobirwawo zvavasisatoziva because zvakanonzi hanzi musoro wambuya nhanda uri ku-UK uri kudeiko dai musoro wambuya nhanda wanga usina kukosha uri kudeiko Sparks dai musoro wambuya nehanda wanga usina kukosha makristu akauya kuno Father Silvera Gonzalez ana David Livingstone ana Sisi John Rose makristu vakazoutuwerere inini ndiona ngeproblem nezvitika funde kudayo pane pakuti bhaibheri rakazoshandiswa nemamwe magevha
Anomukuona. Saka isusu manje tikubva tatora magevha aya tochimaita maexample enyaya dzedu. Ngati understand isu Ndo kuti zvakafana magevha nechivanhu. akaita skillful. Chivanhu chakashandiswa kune mamagevha auri kuinterview haya. Akabachita se? Magevha ariko. Kuna ati kuinterview yese. Asi pana mamwe andointerview magevha. Auntoona kuti igevha unongosvika kwanzi ende simba rekutokupusisa vanogona kunge atonaro. Because ingori information sparks. Andikunzwa panonzi munhu anzi anorombesa paipe angona information yekuti ndikakupa 1+2+ icho iwo wakutoneta mari anozviziva ingori information iwo unogona kutozvitose ukabata information handonanganga inenge ine waiwa inenge ichitotuma kuti ita chakati but uye anenge asingasvikiri but nganga ikafa aziye mushonga anosvikira but anohwandiswa zvekuita nge iyeka akazongoisanganisa ari pake ega azvishande aiwa anofuliwa you being fooled kuti you can't. Ndosaka Jesu vakati namatai mega kuna Mwari Baba hapana need yekuti muende vhaya vhaya bozi nzira yaita sei yavhurika ukunzwisisa. Saka isusu kuti isusu ngatimbotange taona information nezverudzi rwedu kuti tikwanise kuita debate riri fruitful. So far rikwanise kuita fruitful because we are half baked. Information idailo yanzita sei haina kukwana kuti ite factual zvinyatsogutsa even audience kuti vanzwisise kuti magazi aya netermets achimbotaura nyaya vari kunyatsoti chii. But I just believe kuti mavheta akatitswinya because ivo vanotoziva history yavo. Ndanjikubvunza zvekuti mashona akabva kupi kuma 17 chaiko 1708 mavheta ane history yavo kuti 1708 kwaitika not mavheti chete even makristu izvo chanditi vanoti futi Adam akabereka Methuselah akabereka chichi anenge anditi vanoverenga something like 54 people anditi but sekuru wako sparks mazere no una problem munoita iwana munofunga kuti varungu kama Israelites chete no varungu vakatowana zvoti information yekunena UK yoko atatomboiudzwa asi aiwa itikubvunza information yasekuru wako iyoyo andikuona but vanoda kuzobata muita nge varungu maIsraelites ndo varungu sparks tiri ona information takapiwa isuku ndeye maIsraelites nekuchina isusu kuti kuchina baba mabuddhism atitoketo sparks tiri kuti terera yaishanda ndika kuti batwe brain yafana kuuya information iyoyo but haina dhiri chinzwanze sparks apa pakapa do you know kuti iwe uri mukristu iyoyo bosi makakolonizwa information yavarungu aiwa no vanokuyukia ndadhiri nawe asi unozvizere kuti iwe uri mukristu bosi makakolonizwa nemakristu vanhu vekutanzania vakakolonizwa nemakristu akolonizwa nemabritish angari makristian ukaenda kuwest africa but mukona chinhu havana kuya information yavo yakwavo vachitenda kutimaportuguese ndo vakatanga nemamissionary kuti inzwanze sparks kuna na west africa achimbombira manage no guys I think I should intervene kuti achokwadika chinja rebesa ichandika ende chinja makuta naro uye chimbopedza ari right mchini kana production andika ndatry kukudza zvakanaka mbwanda kuya pamberi pekamera daiso andika ndatry kubva kudhara sure ai wangadira mwe yangu ipere musati kuconvincana panapa inoda paine nganga na pastor ile comment section is no debate imimi andika be professionals inyaya yadi yapera chimboti paine ngoma evidence kwenyaya ndijena mfema ka convince sparks kuti azvika cause sparks zvake zvanobhiya zvika pakuroma atakakura tsingaji inyaya yanga chingoda kanzwiba da yazogarisa yagara pamushini zvika pakuroma zvatsingadyi izvo kona nakurova magrapes Pulo. Yeah, you don't know. Big up DJ Sparks. Yo, pull up, man selector. Yo, man selector, pull up. Pull up. The banner's engineer. So this one is called Millie. Million dollar. Otherwise, I think I did another Zemari. Million dollar. Million dollar. Me want rich like Levi Aidana. Me want rich like J Mapendana. Million dollar. Million dollar. Me want rich like Levi Aidana. Me want rich like J Mapen. Taka no riska, kana kuzvichka. Taka no vura tu ombe mapachka. I have a witchcraft. Vasina mbachka. Tinovalendesa nedumbu sematachka. Vaka mecha vakano kecha. Majenini million dollar ndakakesha. Stepa ndotsika panopisa. Ndopata magetsi kuvura jostroka. Ndiriro, yes ndiriro. I'm gonna make a million. All of them I go salute me. 6 numbers in a bank. All of them can fool me. Guess what? Million
million dollar, million dollar. Me want reach like Levi Aidana. Me want reach like J Mapendana. Million dollar, million dollar. Me want build. Verse 2, watch it. Me want husband you me can lucky. Me want husband you me can lucky. Poop on the roof like a blood clot king. Imagine the queen when she blood clot sing. Man I suffer long time but me a blood clot wing. Then mommy neck I see the Rolex bling. From top. I'm a talent pattern player. All we can do is listen. Because punchline after punchline. That's it. Confetti guys. But my pattern is over mdara. Fresh. Level Yeah, tofana update software. Ndakuzwa ndasita pangati no zvinofana kuita se Tofana uiva. Because remember when we part where everyone na shangwe. That was the time. But this one is more audible and more English. That means he called 19 Zigo Sparks, you know. Yeah, million dollar, million dollar. Me want rich like Levi Aidana. Me want rich like J Mapendana. Million dollar, million dollar. Me want make more money, more paper. Me want rich like J Mapendana. Taka no riska. Kana kuzvichka taka novhura tu hombe mapachka hayeve witchcraft vasina mbatya tinovalendesa nedumbu sematachka vakamecha vakanokecha manyenini million dollar ndakakesha stepa ndotsika panopisa ndobata magetsi kubvura jostroka ndiriro yes ndiriro ndinamega million all of them I go salute me 6 needs in an arm all of them can fool me guess what million dollar, million dollar. Me want rich like Levi Aidana. Me want rich like J Mapendana. Million dollar, million dollar. Me want make more money, more pepper. Me want rich like J Ma. Me want husband you me can lucky. Me want husband you me can lucky. Poop on the roof like a blood clot king. Imagine the queen when she blood clot swim. Man I suffer long time but me a blood clot wing. Chamber me neck you see the Rolex bling. Tingarambe tiri patanga tiri. Atingarambe tiri batabazuro. High risk I return like a goat panna. Kusiri kufaiwa no starter. If you don't make money what are you making? Million dollar, million dollar. Aja makanzi mazigi ndo adai. Marinodiwa. Yeah man. Manzo ngoti ba tutu maline kweshona ngoti ngofila included. Ataka no risk. Yeah, but kana kumbozvichka. Style and pattern yanga mchuru wa mdara. It's expensive. Just trying to update, and not sound the same and evolve. Yeah, man. I believe with the Guspy atopa second career. First career that it cannot pay. So this one is my second career. Hence, my different sounds. Mungomana ngono totko Indiano. Wise here. But I just have to Guspy. Was panic a change. But I just want to urge the fans to take a little time and listen. Because Kajinji, people are just following trends and missing out on the good music. Yeah, man. Because we are following trends. I don't follow trends. I set trends. Yeah, you see it? Trendsetter. I set trends. I believe we know that no fan don't get a TSA. To fan set my trends. So yeah, big up to trap dancer. Yeah, in the band of the machine, I think there's most of time when we take my time for pizza. In Nandri po some danzo. Yapa pick Nandripo and got into the stake Pakatanga doesn't lapa drag, but Pambera, Imim Pamakatanga Imim, Nandap. And the one I said, Tipan is Zim Danzo, Pagadeo. And then I think one of fungus that no one who contributor could the Zim Danzo, it's a kid. The Winky D, Gasporia, Freeman, Kilati, the Sekalas. Okay. Why? Why in Chidaro? But the thing is that culture dance. Kuti troda maridim. Was maridim do backbone chin. Chona same redim na Guspy na Winky D na Freeman
nakila tiri unakidza more than kuzona rhythm namadedido nanofana kunga tisingatoziva vari hobo vari 15 andika so ndakaona imimi andika malegends makatanga kufocusa more on maalbums enyu ma-EPs enyu nemaproject enyu ari personal makufocusa necareer yenyu makazvimirira kati Winky D akazvimirira saWinky D Guspy akazvimirira exactly ndona nge makazonosiya culture. Well, I think we did not plan to do that. Asi zvinhu zvatakaronga kuti toda kuuraya dance but we grew kubva patakatangira pakaita machanges and my fans also became a player muindustry. Danso jamani munganzvinge mukaita sei zvinhu zvisingabvumidzwe nevabereki ndo danso. We sing about daganja, we sing about dirty wine zvinongoreva kuti kutamba kune tsvina. It's dirty wine. Zvinhu zvisingadiwe nechi nevabereki but vabereki vaplayer mudance saka hence muri kutaura kuzotange kufa because isu tofanira kunge tichitoimba kuti uyaundiwainire ndo zvedance because music yedu inoplayiwa mubawa. It's club music and it's wild environment. Hence ukatasa Uncle Epatan for example he's relevant because akazvipira kuti ndoimba nezvemutsetse iwoyo ndoita zvedanzo and ukatoona mudanzi zvinge zvitoroka but ona ka Winky is now over 40 ana hangu Epatan munhu mukuru atone mubereki atone mwana ana hangu Epatan variko vane vanoimba gospel ini ndatazeiko ndaimba zvemuchero. Winky D atoo baba German just like Vibes Cartel vatoriwo baba and the culture yedu isusu plays a big role. Ndosaka mchizona vanhu vanozanga vakuzowanza kutsura mumasong vanhu vakunzi tiparida message. Remember when Talkie Vibes rose and he was given as an example kuti why can't you be like him inga ari kungoita dance with clean lyrics and then almost everyone took that advice. Because atari saying because zimdanzo ndika tata danzo inoruwa muno tine template atoziva zvarakaita Katero kana maimbona tumaclips twake arinyatsoneka kuti Katero achinja even aimboinclude gunshot aimboencourage gunshot but now asikuita izvozvo but akwanza song yake inonzi yakabudisa aitotaura zvekutoti if I can go for this is dance. It's dance. Ndofila kuti imi makomana imi maya ati isanamboregera kuimba izvozvo dance totorimba pinda paposition wakomana wangu but wona Sparks the fans are not buying this stuff. The fans are not buying, they are going against it because the dance is not originally from Zimbabwe and we took a culture outside of Zimbabwe. Zvatakuita nhasi zvazvekuti isusu culture yedu ito part of that dance yenzi chinzi zim dance. But I want to tell you izvezvi ndikatonoimba zvepamutsetse mangwana mune muchitondifonera kuti dzoka kupodcast I know it will bang but ndichanoimba kupi Sparks ku night club when others are performing at festivals. Do you see the difference? Because ukaenda festival unopiwa 10k ukaenda night club unosipiwa 6y because business is really smaller. Saka at the end of the day izvozvo wana chinhu apo watara imwe effect ine musoro ndika panyaya yekumafanza but maridhim manje problem iri kuti maitibatsira ka maridhim akanaka but business rakapinda in the way Sparks. We and producers have to be one thing. Kuna anonzi royalties and pakatanga maridhim we did not respect that aspect of sharing royalties producer artist and takangoti ridhim ranga riri producer saka inini artist ndiri kuite saka at the end of the day ndichapedzera ndazoona kuti iri dhiri harisi kundidzosera mari muhomwe riri kungobuditsa ndikuzoenda kudance ndonoroka angu neridhim but handina maroyalties. Ko Sunshine wadi tigare pasi tiro 50-50 JMP tadi kuti tiite some sort of pakatanga nyaya idzodzo dzekuti tadi tagara pasi tigadzirise zvinhu. Some of these guys pulled out. Zvakauraya dancewo zvakatowanda but the maridhim anga ari maproducer iwo maproducer back in the day vanga vasingatozive kumonetize music saka nyaya yakatangira pakaya monetization business
ndopakatangira problem because we were not ready. Listen Sparks, madhara edu isusu it was way easier for them because kwangu na Grammar Records and ZMC these were organizations are organized and they sell music as a business saka mdhara itopinda chinzi right yo nemaroyalties yo nemadance nerecording dhiri redu rakamira rakadai otoenda kumba akutoziva dhiri rangu rakamira rakaita sei isusu we are not signed. We are actually record label leaders saka pace yedu isusu inoita kunge iri slow handidika ichimbomeseka up on up. It's because ndisi tiri kutopioneer being our own leaders. Hatichamirira kuti tudzwe kuti kune murungu ari kugrama achazoya nemari takuzviitira isusu. So hence ko zvinotorawo hiccup handitowana zvangofanana even music ekunze vesana Suge Knight vaive nana P Diddy vakatombofaya but vakazosvika pavakanetsana nemaartist because mari painopinda is the root of what but I think dance maifanira kuzongoinzwirawo tsitsi pamwe pacho ngoto dance ritotinzwira tsitsika because ndo mama vedu kaizvo ikutoti vapfana havasi kudya zvavanofanira kunge vachita se vanofanira kunge vachiita plus munomu Sparks tokona kuti unga dance yadona let's look at history handidi munomu munotambwa matrends munomu amapiano ikatanga kutorira yaintodominata muZimbabwe kunge yemo R&B ikatanga kudominata inotodominata muZimbabwe kunge yemo uchaziva here tichienda kuclub kuchiva and I'm gonna lock you down sometimes love comes waiti ukapinda night club yese ndozikurira nana Chris Brown no no andidi ndo zvirimo muZimbabwe sungura paipaito vako pairurana no pakamboyana vangeliwa saka isusu tinotamba matrends muno muZimbabwe zvoti nguva yedhanzo inotoenda yotodzoka futi yeR&B yotoenda yakudzoka pamwe yakunzi pop but ingori iyo dhanzo yonoenda yodzoka yakunzi trap dhanzo tinotamba matrends ndo nyaya yekusaziva kuti tiri anani inoenda futi kuya kuzi hatinyatsoketa because I like my because inondistress yekuti ndetira kufunga kuti chini chikudonera papi sandakazongona no vakomana vacho vataitemba plus chakazodonedzwa kuti nevanhu vanozvitova nemara benga because ndozvada ndichikutaura kuti vanotangira pacream kufoundation havadi kuvako kwakatoyawo vamwe vakazviti isusu yatikutengesere music yenyu tokupai mari handiri but now that we know kuti wangu aya mukuti panonzi mamechanical rights aya handiri kune mawriters rights kune mapublishing rights where's the money mwe munhu akatovaka den because akanonyora kuti sonononga ndini ndakainyora ini ainonyorwa naGuspy. Guspy was a performer of the song because 80% ndo writers rights 20% yatiri kufaita nemaproducer it's just mechanical rights saka tikutorwira mafufu tichisiya keke so isi it's true story guy yandiri kutaura isi exactly but ndapa example yangu kuitira kuti zvisatsike minda yevangu kunoona kwakamboitika kune mumwe munhu ukaenda kunonzi kuPRS where they register writers maartist ari muZimbabwe apure 6 anonyora music akawanda yamunotamba munomu kune vari kutora mari vari kupa vanhu mari inenge yatonyorwa nevamwe vanhu ava maperformers ndosaka muchizoti chinoita chemarombe because tiri kubirwa nekuti hatitoziva kuti tine dzimwe mari dzedu dzatofanira kuchiita sei because ndisu maleaders we are on the forefront saka kana pakatonzi handinonzi anzi musoja ari kumberi ndianoona hondombe ndozvazviri I think ndakakunzwisangu pane nezvimwe zvamukutaura ndara but dancehall needs to survive. We need to go back to rhythms either way and rhythms it's not about you know what paitaita marhythm waitozoda kuplaya next song which is promoting another artist exactly and why to have to play another song after that which is also promoting another what saka tantineka kujega nakaita se it's like a collaboration but different songs so we need to get back to that culture but obviously we need to also move with the times. Pane rimwe rhythm ratanyanya Sparks rakambopuwa zita but tarinyanya kudung ona tarinyanya
saka tinofanira kunge tine ende iroro gudumgudu ndakanzwa ni pira dhendi pira dhendi pira dhendi hawe pira dhendu yakatopenga webozi aiwa asi wepira dhendi ndikutaura kuti ridhimu racho rakanoiswa papira dhendi raneta sparks ona of which isusu futi mafans edu futi havakurumidze because change ka you know how people take change change inotora time but zvichaklika because isusu takaita makore mangani sati tatombotanga perform saka I think iprocess nekakurwadza especially kumafans because they are not involved in ins and out zvinhu izvi vanenge vachimboti guys kuda ngoma isusu zvimwe zvese zvamakuita hatisi kuwirirana nazvo tikuda chichete but isusu hatisi kuwirirana kustudio I think ikoko kustudio kufanira kugadziswa but maridhimu odzoka because maridhimu akadzoka ndara musasaiza ridhimu unonzi rina Winky rina Guspy naFreeman naKillatino ongwapfana kana 5 chete maridhimu afanira kuenda hafaniri kuwandisa munhu because you can just imagine kuti unoconsumpta ridhimu rine 40 people wadati isusu pataipinda muridhimu waenda unoimba handiti paridhimu wozoudzwa kuti waqualifya here naproducer because producer ndiye director wemusic iyoyo ndiye anenge agadzira dhimo zati wangu unotogona but apa hauna kusati hauna kugona and isusu we were okay with that because what we wanted was the best ndaikunotomudza kuti ndoripinda futi kana iri ndakaritadza ndipe mamutu ndonondoritadza futi here ndokunototi pamamutu paipa uzati aiwa pandopauraya manje apa zvanga zvitori bo because we were coming from a good place but ezvinezvi we have names we have egos saka ukandiudza kuti ndatadza futi ona ende ipapa muri ipapa it's also kura after dance because egos are getting in the way pakusauraya dance papa I would want to give props to vanangada saWindsor definitely you know one thing about Windsor anodada nezvaari ukatonzwa kana shone hanosasa unotonzwa it's a strength it's actually a strength on even ukanzwa style yake people might say you know what style iri rine kaukina kauwindi kanechi but German people are enjoying that stuff on as much as muda kumechesa nechi vana rutomechesa dayo wimana rukururo and ukatomunzwa zvishononzwa kana ndunge ndunge it is also bad you see it and then what do you think about ipo pakuprotecta dance Sekalas is a legend you know in his own way and Sekalas is like he's a ghetto devotee like Winky D. I think hence why vanichitonga vanoita clash because they are almost one and the same person I like that he stands for the people irregardless yekuluza kana kugaina mafans because kucomenta politics kwakaoma Sparks kwakaipa but when you see someone achicomenta zvinhu izvozvo kana mararamiro evanhu on social platforms like Facebook people respect that kuti auya ari kuti filiro zvangufana wallace ane mamwe masong anotoimbiro eghetto devotee ekuti unonzwa kuti mufesu ari kutinzwira uyo mani unokwanisa kureleta kuti nhamo yangu ari kuinzwa mufesu uribata endi kusasa yenzi vatachimbotaura zvezvo zvekuti fans they are also players in the industry because ndikaona Winky aimba mafira kureva handizi ndakuti vanhu vakaifarira atoti good message kai I think tofana famba tidaiso motonzwa mwe akuimba mbomira guka mbomira chichi ini pana Sekalas I think Sekalas anofana kuti apote futi achirespecta vanhu vakaita ngeisusu waisiya because you know what Gasporia industry unoona ngori artist uchizvimirira wega ndika uchiti ndine mafollowing angu yafana Colors unongomona ane mafollowers akawanda ma600 something but esa music yake kuYouTube pachinenge ne 10,000 why because ndofunga kuti why inini because pano kuri such nchaka ndika haingenje mabloggers haingebodzi unofana kuzati waiti munomziva manje moterwa matrends andika but iwe wachita sei kuti survive matrends momo it's important food so Colors anongoti angozvita chinchake so ungobudisa papeji pake pangoti pamwe pacho unge wana Godfather wakapenga pamaways awo wana Sparks kubvunza question as you are speaking pane vanhu vane ma hit songs Colors unomisa panamba Zimbabwe ese I think ini ndozvangu kuti ariko kune majana ndikuti panamba yako kayo
pamahits aiona chakawandisa aya kuti ane mahits vangameche nacolors pamanhamba emahit songs ndaanani ndio top 5 namutarabaandichiona ndimbatsire industry yacho yakakura but kuona wapinda mutop 10 unenge mahits colors vanopinda saka colors is not 100% wrong formula yake because he is making hits anogona ngare kare maybe aimeka mahits maybe aimeka mahits ngatipaone papo because ona music yakabudisa izvi good iri good but ndofungidzeni kuti because unavaitika Guspy kana wakazvicherechedza pane nguva yakaita artist power before mabloggers before anasimceleb and everything I know kuti maartist haadi kuzvitambira because anenge achiti no anasimceleb tikuapa content anatiti sparks tikuapa content anasiko tikuapa content and muzvitipa content zvechuwa tichiri papo toda kubata tichifamba uchengeta mapoints ari kumberi mabloggers will love you but you taking sides. Why tichiteka masides because ini I knew kuti colors ndakamuti ndepi andika anondiblutika andikuona but akanzi ndepi nazigo kana kuti akanzi ndepi na simceleb anodai andikuona isusu andika sometimes apambode gospel ataure every day but pangpacho pengoti wagwana andikuona otherwise we are one because I pretend as if ini nandiko izvo ndiriko andifana kupretend as if colors saka maartist anofana kuya nematerial kumabloggers not like exactly andika but vanofana kurecognize kuti tatoko industry yanga tatisiko but apa matoko yato imwe position itoripo nyowani tako izvezvizvo and it should be recognized even nevamwe makambani andika afana kuzwa tatoko and we are following imimi pamuri kushotesa ndepapi pamuri kushoteswa pakusaengejwa okay tofana kuengejwa unati ini ndakaengejwa ini kuti Guspy rakubudisa song nyowani ndofara ende tointerest but ndinaona nonteera ka remember wana kunteera ina vanhu I think the right way to do this, everybody needs to be involved, but I think the right way to do this, kuna anonzi my listening sessions, those are the things that we should put first. Kuna vanhu vanofana kuwana music first, who help us to market this music. Because all sparks, my numbers are only on a daily basis. Only to beat my artist akawanda. Because we are giving people different content. Kambwati nganga, umbwati prophet, umbwati chief, umbwati Guspy, umbwati color. Saka people are always checking out on your page, which is a good thing. So I think tofana kuita my listening sessions. Ringava redeem EP, so that we give because kudara zvaingoitwa. Part of days go media, once media was gare lunch. Potons yainzi media brief forward press conference. Vanhu votonzi aiwa tikudai so boss vanhu vaive ndo vanozonodza chi ruzhinji. Saka ana sekalers vanofana kuti pavanobudisa zvinhu zvavo wotidaidza isusu toenda tononzwa ngoma hanzi na DJ Sparks uya nemasini tipushe mai chigaya kuti aufada kunzi maisong akabudisa akapenga andimgona ndakamona I was disappointed kuna sekalers achiti views ari kufamba ndinocheka video yacho ndichiona iri pa 10,000 kuti artist muhomba kana sekalers ano celebrate 10,000 views but I also want you to know that more powerful dai kunzo dai akatidaidza ndika takanzwa oti zigo share song yangu Sparks share song yangu zimcelebrate share song yangu but wanaka Sparks pango pacho wanaka womwe isikukwana ka bozango venyu wangu wacho naka avasi kuziya mahara ka but wanaka budget yatangira ku studio ka urikuona dambo producer kuti magetsi ari kunetsa solar kana kuti diesel regenerator tozobva ipapo toda kuti radio vedu veridzaiwo unozati I'll tell you this straight Sparks ione ndine ukama hatisatamboita monetary business unotongopushawo masina angu initopushawo masina ako zvisina mari mukati but vazhinji mabloggers ariko it's a business Sparks. No, mablogger mazhinji akazoita business just because angari bitter nemaartist. Saka apa panokwanisa toita reconciliation ere zvinhu zviende kumberi. Ndoatotoda iyoyo. Ndoatoda. Indoda kuti tinombete imwe position whereby Zigo akagarapo, Karas akagarapo, Manyeruke akagarapo, Clarity akagarapo. Because remember ndine vanhu, because inika ndini ndichaya kuti inika ndine 220,000 subscribers. Andikuona. Vanhu vanondifollow vanona zvinhu zvavo. Very true. Saka mfana kuti ngenika andiko. That's true. Otanga ndisiko ndiriko andikuona saka iwo ndikakupa song yangu unoipusha sei
inokatipa song yangu ndokati pandikuita mastories yangu guys check out song yakati gospel yane song yakati kanimbo inzwe chimonzwe kubackground kubackground andika kuti guys onaika kala zabudisa song no one ene munoona this song I think about zviri clear iwo ngatazive kuita sekala zvinhu zvakadaro akuengage yosiku iwo then Guspy vanenge ari pastage yobati big up DJ Spark wanatanga ninotopawa manotsi yangu ndikatora atibodi mari isu pamwe tinongona konzano amaraka vari kuzoita maartist mazhinji. I think Sparks, your point is very loud and clear and munhu ane reasoning anoreasona afana kuti bani vari kuzoita maartist mazhinji obazviziva maartist mazhinji tinowirirana nawo isusu vanotida mainbox but iwe kundida mainbox kwako iwo hazvindibatsire nini uda udiwa papublic no amanyerukika imimi tinowerera mainbox but panoti amanyeruke batikaiwo kuchinhu changu andikuona ini ndigeto yuti afani nda kuenda kumberi imi muda kuenda kumberi andika pamwe pacho kuya kwenyu kwamaita mudhara hamuzive kuti zvinoreve chii kwandiri paplatform yangu inini even mhuri yangu kumba uku mune mandosapota mudharaka kudarika zvamukufunga very true saka inika handiti artist yokuti ndowira naye mainbox handide pamberi pevanhu anda kuti ini ndimuindosa okunzwa kushandiswa pamberi pevanhu kwakushandiswa ina have top shot rangu ndakabva kudhara ndichisapota handikwanisi kundomenza nezita but ndowira namainbox loud and clear hadi undisapota andikuona pazvainonakidza mode yangu ndisapotawo then ini ndichimusapotawo tichienda kumberi tese toenda kumberi ndokanjipopota nenyaya our interview is now 2 hours almost and I think we are almost done ngoma natiri kuplaya up tell us is it a new project aiwa iri rinonzi ehe rakabuda beginning of this year and tune iri rinotaura nezvana baba vanotiza vana so to say who don't take care of their kids we have more women than men so men have different spouses and kids outside and inside the house but vana zvavanoita sei zvavanoziva and we should just love them they deserve to be loved after all ndisitakaita decision yekuti vange varipo so yaingotaura hazvirevo kuti nini zvandiri izvi ndinozvida zigo handiti but hauzivi nzira yandakafamba nayo handiti pamwe baba vacho havazi kuchengeta but hausi kuziva kuti nzira yavakaita sei saka yaringoti hazvireve kuti ndaizvida asi ndanga ndisina choice pamwe sewe because ezvino zvanditi mawoman ari mumstreet vane mashort skirts avo nemashorts avo handiti they are selling their bodies but munhu iye ane situations Sparks yainayo yausingaziyewo vamwe vazoti idhimoni ichichi but vamwe vacho vane mhuri dzavari kuita take care of kuvapaipa yakusi kuti ari kuda so I was singing a song for those kind of people as well saka chingori chibasket chinonzi yazvireve ndaizvida so that is the number that we are going to play and then podcast video beapera oyo saka but anyway mukaona takudedzai bana isu panapa tinika bias kati now okay tointerview munhu watofarira chete oyo saka ndinodiwa aiwa amewase big wana tatokunetsa batikira yandise unenge watosi tend to feel that no we like these legends and we feel kuti we are not rich, you get what I mean but this little something that we can do you can accept it as a bent offering. Rastafari is the Almighty. So we are very happy and we appreciate that you graced us with your presence and more. Our big up Zigo, big up Sparks anyway there because like you were saying, what's it? Yo, big up Zambezi, the manager. Come on. Things flow like Zambezi River Jano. So yeah, I want to say big up to the podcast. Rambe Makadaro. And always have positive mindset. You have the fans, so you have the people, you have the numbers. Numbers don't lie. Saka tofana ku respect error. Big up Zim Celebs, big up every podcaster, Danny J and them thing there. Big up on us, you are doing a good job. We see it and we appreciate. Pangopacho big up at Pere. Big up at Pere ne masonero wita uson. Sparks any question yake 1 year anobvunza kana takupedza. Ibvunze. Alright, ndekuti kana music chinge
yabuda anditi pane zvinenge zvichiitika vanhu vangakubata ipapi like mapages munowanika mudara number chichichi for mabookings and everything. Okay. Ingori Guspy Guspy _warrior WARRIOR my bad Guspy saka kwese kwaunenge wangoenda ndiyochi isame shit Facebook TikTok YouTube kwese Zimbabweans have a good ear for music but we are into trends too much that we are losing the taste of music. Yeah, that's why Dr. Tawanda South Africa ngati havasi kurira ikoko chete nekumozambique. Yes. So let's promote good music ourselves, otherwise tichangoramba tichitambadze vamwe. Andiona I'll give you a good example ya Dr. Oliver Mtukudzi. Kuti vazorira Dr. Oliver Mtukudzi vakangatora nguva but music yavo yakarira ndeyavaingoita kupi kudhara iyoyo neimwe yavakazoita kumberi. It's because we are missing out on the good things, following trends. Matrends haana kuipa but let's remember chinhu chiri real and trends vakatosiyana. Soja boy appendiso why you make me you see that song ya ainyatso rina zvarinyatsosa stereki ukunzwa ndikusasa but ka trend kariko ka silly bang but remember kuti kune kuna Barry Salmond. Remember the days when we used to rock away, those were the days. You see, that's a real music. You have to know the difference between Skilly Bang and Roman Figo. Saka isus maZimbabweans ndo patikuleka pakuita good taste of good music. Yeah, man. You see it? We need to support good music. But big up on yourself for inviting Mafia 19, you don't know. Yeah. Azvirevenda izvida asi ndanga ndisina choice we upenyu unosiyana pandaikumbira makandivharira panze mukabva mafuratira nasi ndiri mumurodhi handina hembe makuti ndokunyadzisa azvibude haiwa zvenyu ndimi muri kushuga munere kuwarira pasi nere kuzofuga pamwe ndiri kutandara tiri munjuga kuti tichapepuka hameno zvimwe kuda pakasara kumba uko kakaguta kubadara rendi imwe yoenda kumusha paro neminamato tiri kupusha ambasha yozobuda nonamata kuna mwari nona mromo. Yeah, man. Let's go. 19 again. 19 again. Yeah, man. Azvirevenda izvida asi ndanga ndisina choice sewe upenyu unosiyana pandaikumbira makandivharira panze mukava mafuratira nasi ndiri mumurodhi handina hembe makuti ndokunyadzisa azvibude haiwa zvenyu ndimi muri kushuga munere kuwarira pasi nere kuzofuga isu tiri kukweshera tiri munjuga kuti tichapepuka hameno zvimwe kuda chero kasara kumba uko kakaguta kubadara rendi imwe yoenda kumusha mutsanyo neminamato tiri kupusha apasaje zobuda nonamata kuna mwari vandipomo ndisuve kushurwa kunge krango kurimira vamwe kwedu kusina chiriko saka ndati azvirevenda izvida asi ndanga ndisina choice sewe upenyu unosiyana pandaikumbira makandivharira panze mukabva mafuratira nasi ndiri mumurodhi handina hembe makuti ndokunyadzisa azvibude sasa muchisasa I don't care sasa muchisasa I don't care muchisa muchimakisa I don't care chero muchida wangu wanondida makisa chimakisa I don't care sasa muchisasa I don't care chero zvangu zvichiita it's okay yeah 19 azvirevenda izvida asi ndanga ndisina choice sewe upenyu unosiyana pandaikumbira makandivharira panze mukabva mafuratira nasi ndiri mumurodhi handina hembe makuti ndokunyadzisa
azvibude ona sparks unazigo tell him tiri mozverudo hanzi murudo hatina chido tine chipo vari kuvenga vana basavo tiri papodcast hazvina basa izvo 19 again and again asinanga zvisina choisi sewe upenyu unosiyana pandaikumbira makandivharira panze mukapa mafuratira nasi ndirimo murodi handina hembe makutenda kunyadzisa azvibude Symbolism in Mafia 19 zvoreve 19 zigo Mafia 19 ndakatangira kuziva Mafia 19 ndiri form 1 because ndakasvika muhostel 19 and yanga yakanyorwa mukati kuti Mafia 19 ndikaenda kulibrary kunotsvaka kuti what is Mafia 19. Yes. Mafia 19 was a gang, a mafia group which was in Italy back in the 80s. Vanhu ava vanga vari in between injustice, government and the people. All right. Magangs, because kune magangs, mafia gangs who were drug movers, drug traffickers. This gang yaimiririra vanhu. Kuti yo sparks kana uri drug lord yo. Ukabudisa ma drugs out tunoya tichitora mari ka isusu. Yekuenda kunoisa kazvikoro kwako. All right. Robin Hood kind of stuff. Yes. Saka ndakaita inspired kuti iwe. All right. Ava ndo vanonzi mapurisa. Yes. Waiziya. Because vari kumiririra vanhu. Yeah, man. Ndosaka wachiona kuti Mafia 19 we try by all means to give other artists light. Kuti ma-artist zvatakwanisawo. Waona. Saka kumiririra vanhu kurudzi rwemusic. It's not Mafia for the guns or Mafia for drugs. Yeah, man. We are clean Mafia, but kana pane munhu ane chikwere chiri kunetsa, get in touch. Thank you. And with that we are out.